Para do madoi. Hi guys, Masura say hello guys. Hi guys, Masura say guys, Masura say cool. How are you guys? It's paining still. Himi mnoite him. Hakuna mitala jinyua ni abugwe. Tito ipinda shredis. Right guys, Masquera say guys, Masquera say guys. And I'm going to get to tweet tandare mbijana. Sikani ngoni. Kai kubaka. Hey, sikani mwanangu Dre, how are you? Guys, nabuze gani bifika chiwigi chinasi pona uta offer guys. Kwa imboto waraicho kwa dikachiri say chiwigi cha offer ama settings up. Hey, guys, we are nazo, izani nazo. Hey, izani nazo guys, how far ka wigaka? Sata terasa muswe. Kunze kutora tone guys, kunze kutora tone. Kwanzi iriko imwe sisino dongora. All right. Kwanzi wigi natural hair is a wig is a no. Okay. No, so zendandi sinda kwanza chisquita sisi. Ajisquita ere. Guys, all right one. Ajisquita ere you need. Kwa ajisquita kutasa Melania Brown. Guys. Kwa wigi no. Chiwigi no kupisa koko ayo kapane ndiri panenge pasinga pisi. Andina kuti ndikufamba ka ndikungotera zvipana apa. Chiwigi chiri sei? Yani ndikauya pana pandozwa chokwadi. Hachite chiwigi. Kuita Melania Brown. Mamuza Melania Brown ya. Mamuza. Melania yokuti zaida tichimbo chiedza katono taufa chisingaitobisa zvedu. Kwai ajisikuita sisi wangu na watete vacho. Kwai big guys. Kai chimbondora yosinje tumgondikandira timboona wigi oh wigi kwai chinenge mawigi anopiwa uche kwai chinenge wigi zinopiwa chembere pama election kukune machembere anopiwa wigi newe ndiudzewo guys kuti anopiwe pichipuwe asi mugona guys kusure kwacho chakanaka onai kusure chakana iko kumberi kuno kuda kugadzikwa tichibise chimbu chipamberi ichi kushure hona izvo chakaita kushure chiri right shure ichi papa furanga apa ipapa ndo pane era da kuchipakata icho chichi ipapa ndo pane era pamberi apa right guys ndipinde musangano dita guys ndipinde takadai so right guys Masquera say I hope muri guys hands is too bulky for you kuti chinenge chakayewa but imimi guys vikinipa kuita volumes kuti sanchema yacho kuti basa ncharivoni basa rancharivoni rainda right anzo kabisa magirasi manje ndizoyanzogona kuverenga kama ningikiri andizogona kunyanzo kuverenga ma comments kana ndisina magirasi right nzombute muchizviwakisa pa top lip apa aiwa andiwakise pa top lip azviite ndikangodzibata dzinotowedzera andidzibati idzi ndo dzandisingatobati dzinotogara dzakadai hai dzandiwakisiza this I want ndikangodzibata dzinotaka kubuda every day ndodini dzobva dzatowanda iwa kana idzi dzinogara dzakadai idzi dzandobvisa ndowakisa ndedzidzi dzandoona kuti handitori ndakabva kuwakisa asi apa hai apa kanapa nditi apa ndibati dzinobva dzatowanda guys kangodzidena dzobva dzawanda ndodini hazviti unless ndenda kuitwa laser ka hasina imi guys iyo laser chona dzizobudi here dzinobva dzatopera zvachose here nelesa dzinobuda here dzizobuda here kwa dzinobva dzatopera pane pandakaona pakutoitwa laser mutaundo
kwanzoni kwamba inda ndakatopfeka iri sutu guys, ndakapfeka kwai tuone mapfekera makaita. Alright, inda ndakapfeka chiri ndiki, ndakapfeka chiri, ndakatopfeka ne jacket, chitrouser chine jacket, ndakatopfeka iri sutu, ndakatopfeka iri sutu. Wandoona kuti wachipfeka se pfeka ne black skirt, nongopfeka ne black skirt. Panzi ini dzava kubuda ndebvu, ndava kuda laser yacho. Handitozivi ndambowana wakati laser kuti dzinofamba inozo dzinobva zvachoseka kuti dzino hanzi dzinoramba chibuda, saka saka zvinani tingoita hedu zvezve uyu zvekuwakisa kwai ndinadzo badzinozoita kunge murume. Exactly, ndo pane nyaya ipapa. Saka tichangoita zvekungopota tichingowakisa izvozvo azvokuti dziwande zve. Takatoganga taita mistake guys yekuningirira kwai check your WhatsApp uyu yekugara tatotanga kudzivisa pakutanga, saka dzakutongoya dzichiwanda just usisa maybe scissors. Yes, apo pawagona. Yes, ndativigwa screenshot. Screenshot pe guys, ndanombonya kushota screenshot yo guys. This screenshot is not bad. Yes, my paida, this screenshot is not that bad guys. It's not that bad. Asingoti haisquita haiti. Right guys, dati yatimbosangana nhasi sanzonga sheve dzinongobuda obvisa futi. Ipapo pacho ichibhona zati wax inorwadza haijairiki. Wax haijairiki wangu muchemo kokuzotapa. Hanzi ni chirevhusha visa wangu ne wax, dambura ne wax wangu. Amene tinenge tine mahormones amene zvanoita mahormones. Inini guys ndinoita bvudzi. Muri kunzwa chifuva changu ichi chese ichi. Ndinotogara ndichidziwakisa body yangu handichatozivi kuti ndingati skin yangu handisivi haijairiki wax. Padumbu pesa pa guys, padumbu apa, padumbu. Mai mwana mukaona bvudzi rinenge riri padumbu apa, ndinoita zvekutowakisa nekubvisa mai mwana. Ani mwana ndinoita zvekutowakisa nekutobvisa, saka harina kids. Hanzi ndozviwakisa ndega. Ndozviwakisawo ndega chero nenidzi wenguva dzimwe nguva ndowakiswa naShakira. Saka hanzi tione pandikutaridze iro dumbu rangu. Asikana musazodaro imi. Casey Jones, right, ndatirega timboya nhasi timbotaura panapa nditika pane timbotaura nema challenges kanzi kotate zvaasina ndisivi. Kanzi kokuzoti ndinotogara ndakawakisa ndinotogara ndakaplus ndinotongogara ndakawakisa. Kutongogara wakawakisa. Leza yacho ndoenda ndichibvunza Kira hanzi rinongozobuda futi. Saka what's the point? Ndatofunga kuti leza harizobudi. Tiwana takatopiwa mapiritsi kasingaperi emahormones aya, kasingaperi. Saka takatoita peace nazvo kuti tinge chingowakisa tichienda. Takawa nekumwa mapiritsi emahormones aya. Zvakaoma. Kwakuzoti kugara kune kuAfrica chiga kutaura chiga kutotaura. Tinogara takangowakisa, tinogara takawakisa, hatichombori chengeti. Tichingotanga kudai tichitokwadabura. Tichingoti kuti ukarega rikakura ukazoda kuwakisa unogwadziwa. Zvakaoma. Hanzi it takes time kubuda kwaro after laser. Time yakadini? Guys, zvozvo mungotaura zvakangwanda wanda. Chindipai solution inenge iri permanent ndiwo guys kuti at least nomboitawo kana 3 months usina mbokwadabura futsi. Umbotiza pain. Muzati pain yekuningirira. Check for endometriosis. Aiwa ndina, that one I don't have. Maiti wana ndakatocheck, they checked for that. Neimwe inonzi maiyo, kwai maiyo what seriously ameno aizvozvo ndakwanikwa nditorina negative. Right. So guys, ndatimbotaura edu nhasi mai mwana nenyaya yema-challenges anowanikwa nevanhu vane ma-COS akawanda akapinda muno mu-UK muno, mamwe akapinda ku-Ireland, mamwe akapinda muno. Handitika timbonzwawo ma-challenges avanosangana nawo guys. Indosanga ndotaura navanhu vakawanda vanenge vachiyakisira chingotaurawo nyaya dzavo kuti sisimeli zvakazodai, sisimeli kubasa kwedu kandokushanda munomu zvinhu zvadai. Handimaona asi ndoda kukudzai chimwe chinhu one guys, chokwadi chacho singaputse ukama. Kune vanhu vandotoziva vakawanda. Ini pane vanhu ndotofunga zvinezvi vandosvika kuma 7, 8, 9 vakadzokera kuAfrica willingly guys. Kune vanhu vandinotoziva vakadzokera. I think the latest akaenda kuzve zvokuti ndikungoitawo random check kusura nesuro, ndikufonera kusura nesuro chitobvunza kuti muri sei, handiri right, muri sei kwainda kurova. Handimaona ndikuwa noise pakutogwa shona kumasure. Handimaona saka ndifunga yakatokanga makundudza kuti ndakatoenda kumba. Handimaona ndikati kwa asmadiko kwazara noise kudaro zvirifamba zvikanzi ndabe kuZimbabwe ini. Ndikati kuZimbabwe yawo zvikanzi kutodzokera kumba chaiko. Kaisi ndikatoti koma katodzokera zvikanzi akambozvitaura
hanzi inini I am one of them ndakadzokera. Thank you Nyasha. Nyasha ndoda kuti uzouya uzofona. Ndoda kuti uzofona Nyasha. Uti uyo Nyasha. Ndikati iwe saka ndakambotaura naye mavhiki apera pasera pachira kuti sisi mufunge ndakaya kunoku zvinotina zviri kunetsa zviri kunetsa ndakaya kunoku ndichinyembera kuti kosere nema hours but kosere chona rakanga sina hours saka ndanda kutozvisustain living yangu nemari yangu yemabusiness yangu ari kuAfrica then plus ndichitarisa live zvandai expecta zvandai expecta nezvandakaona kunoku. I don't think this is for me. This country is for me. Antimaona. So ndikati why zvikanza azvisingondiitira apa murume wacho anga changobva kusvika ne about 2 days asvika murume anga chimboitawo zvekungobata batawo iye achiita zvima 20 hours but basi kwakusina nikiri kwakusina kana ma hours moza zvakaita mukadzi uyu nyaya yacho ndakanga tangoitaura kuseri tikati inoperera kuseri but ndangokudzai because akadzokera kuAfrica. Anditimaona akabva aenda kune kwakanga awana course kuya ndobvaenda kune vanhu vakakati ndichiuya pano makanditi course rine ma hours kosa harina ma-hours. Ndagara panapa dzatove kuma 3-4 months. Ndikurarama nelive nemari yangu yakabva kuAfrica. Hamuna kana sendra muri kundipa. Ndoda mari yangu yese. Ndoda mari yangu ndakatenga kosi 6,000 yakakwana kuti nga akapefuma memwana muzati achitaura achitora video achindisendera video ndakati madrama ari kuita. Zvikanzi I want my money all of it now or else takutongoripotana. Ndobva ndonifonera ndobva ndati no atishiki ausvike pakuti kuripotana ndikudi just talk to them unzo kuti pane plan here zvinhu zvari kuita kana kuti vari kuita sei. Hanomaona vanhu vaya vakatanga vakafunga kuti mafanisi vakati unoziva kuti togona kukansela kusira kwezvozvo. So zvikanzi ito kansela izvozvo ndakatomira pano ito ndikansela munipe mari yangu kansela right now pano ndakamira munipe mari yangu. Vaya vanhu vaya tinoti munhu ari serious kawo akati ndinotodzokera mumba tokansela izvozvo kuti zvinotondinonoka ndatona ndege dziri paspecial. Vanhu vaya vakati kuda mafanisi zvikanzi kutokansela. Andimoona zvikanzi kansela izvozvi zvikanzi nevanhu vaya alright kubasa kwakaurayit tozoya nemande ushora mari yako basi zvikanzi kanselai mande makusera akamukira akadzokera kubasa ndaizotora mari yangu vakamuverengera kuti 1 2 3 4 kumudzosera 6,000 yake kumupa mari yake yese vamupa mari yake yese yakakwana yayo. Vanhu vayawo havanambofira zvavo vava withdraw course kana kuti kudini. Andimoona ndobva iye ndofanga ngangozvifungika kuti inini handichatolafi. Andimoona ndobva toinda rusarana nameno nalandlord zvemaprivate landlord izvi kutaura kuti ndakutoda kuti ndorove pasi. Ndobva ngoti mverevere chinyararire ndobva ngotoenda. Andimoona ndokuzodzana kwandaita nekusora nisoro atori kuAfrica mai mwana. Akandakatora mari yangu ini sisimeni ndakadzoka kunomba handidzoke handibati chero kushanya chako chero kubvisa chako handiuyiko handiti. Guys ndakangoti saka zvikanzi ndatoreko ini kuno kuAfrica ndikati ine madza kuita video call akatotori zvake mutawani mai mwana achitofamba mutawani muya akandikati ko murume zvikanzi murume tiketi akaenda next week anga chimira tapiwe mari yake panga achishanda chibata saka kutouya uyu munhu anga ane chibusiness chake ane business yake kuHarare. Uyu munhu wekuti anga obviously ane imba yake ane and everything zvokuti ndakamubva ndamubvunza saka wangambouire zvikanzi no pane issue anga achida kuita here ane mwana ari kustudy medicine here kuIndia saka papa chida mari nechichi. Anomaona ndokubva zvango hameno saka after maybe so yakuno what she expecta nezvakaona kana kuti zvinani ndinorova njaku ndiri pa Zimbabwe ndonoita hustling yangu yo ndiri pa Africa akadzokera kumba guys. So those are one of the challenges zvandikuziva presently. Kota vamwe vakadzokera kuSA kudzokera kuSA chako izvozvo right now as we speak vari muSA kudzokera kunyatso kuti takutoenda kutooneka kuti takudzokera takaenda vamwe vakadzokera but hauzonyatsozivawo mareasons aunenge uchipiwa kuti ndiwe here kana kuti hapane zvimwe zvinhu zvakaitika but unenge uchiti aistadini tatadza hangu yes Belinda tatadza edu tikuona sokuti kwatanga tiri kuri nani andiona vakadzokera right. Saka ndatirika timbotaura ndimbonyatsonzwawo vamwe vakawanda makosi nachari pano kuti machallenges amuri kusanganawo nawo imimi andika chiri kuti unosvika pakuti right rega ndidzokere kumba right now angave api machallenges amuri kusangana nawo angave api because of course kumabasa kutukunzwawo vamwe vachiti kumabasa vari kuitwa abuse kumabasa zvokuti mabhosi ari kurarawo nawo andika apa vanenge vari vakadzi vevanhu mabhosi achirarawo navo. Hanzi vakadzi South Africa vane zvivindi avakatodzoka mai mwana vakutotaura takatoenda titori kwele tatojoina tatopinda tatodzokera muforo hatisi kumira yesi andimaiti
aiwa vakajoni vakapinda mujoni but mujoni andizos I don't know hangu joni inyaya yecrime guys joni inyaya yecrime ndo iripo yes marriage asecurity sezvaaiita pekutanga plus crime anomona especially kana usina mapepa unogona kuti shungurudzikei sezvo vari kubata zvokudaro mazuva ano antimaona but otherwise South Africa none mapepa ako unongorarama inyaya yecrime chete ngoti munhu angango usina kuti munhu adai unongotendawo munhu adzoka. South Africa it's a very beautiful country. You guys unless zvinhu zvako zvisina kunyazobatana it's a very beautiful country kutoti but crime chete pacrime apa munhu achibuda hauzuti unodzoka here kana kuti handidzoki une motikari hauzuti ndinodzoka here kana kuti handidzoki unogona kunge aijekwa katorigwa ende vanouraya ndo panenge rine nyaya hombe handichika saka ndachitika kuti madhimini aripi kwatinyorerewo atisiro nhingi kanzi iwe kwai Cape Town is peaceful zvine nzvimbo mai mwana zvine nzvimbo wangu peaceful kupi Cape Town kunorova vanhu sehuku everyday Cape Town is the worst of them all Cape Town is the worst of them all the worst of them all Cape Town uya apera taxi driver manzi Uber driver apera kapa ndo iri west guys mukuti kudini mabhodhi akona transport no mafuneral pala ikapa Cape Town ndakambona one day zororo ichindisa mabhodhi 20 guys 20 ndikati azviitira mutara zvikazi idzo 20 mabhodhi ari kumota dzikubva dzakadai dzichinda kuZimbabwe 20 ndikashokeka kuti muri kuti zvikanzi kapa ndo iri tori west manje. And there's no place to live in. There's no place to live in SAA, but kune dzimwe nzvimbo dziri west. Ukati ndinoenda kunogara kumadhodho kwakanyarara. Mbavha dzeCape Town dzinoti vatagetawo kumadhodho ikoko. Andiwana ndokwanenge vachitageta ikoko kwanenge vachiuya vachidini vachiba ikoko vachipindira vanhu mudzimba ikoko. Saka hakuna kuri safe. Hakuna kuri safe. Hanzi tirimo mukapa chino that bed. Sivangile vanhu vatinoona vari kufa every day mukapa umu. Because as long as uchigara ku location you will never experience it. You know which is which maitezwa zvipi. Hanzi Cape Town guys Joza munozoti hakuna that crime yakadaro Joza hakuna kutonyanyisa kudaro guys. Imi Joza munotongoityira kure Joza hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro Joza guys. Cape Town Joza hakuna ku crime iriko but not chekunyanyisa kunge kapa guys. SA hayo yese kakuchengetwa naMwari. Yose zvayo SA ingori Mwari anenge achingokuchengeta handimaona right saka madhimini acho aripiko naye mimbodeidzaiwo zvemadhimini avo ene madhimini acho unandoshuva kuti zviri kufamba sei right ndokumbira mundisirewo nhamba kamadhimini kana muripo please tisirewo nhamba madhimini kana muripo ndokumbira mutipindirewo nhamba kavamwe vafone tipinirewo nhamba kana anyone mucomment section magi ndokumbira muise nhamba nyorai nhamba ndipine nhamba nyorai nhamba Cape Town ndo yandotonyatsa kutobwesa manje nezvandakamboona 20 mabhodhi kawani ndakabva ndanyatsa kuona kuti Cape Town haina kumira mushe guys Cape Town haina kumira mushe. There's a lady kugroup rediaries akabayirwa brother yake kukapa kwenyu ikapa kwenyu ikoko Uber driver anenge atozvitaura nhasandi kuti bhudhi wangu akaurawa nesuro kugroup rejobe bhudhi vake vakafa nesuro vakato thank you tip top thank you vakatobayiwa nesuro vakafa nesuro kuCape Town aiwa kana Cape Town kana midwe right ndaisa nhamba guys ndaisa nhamba ndikaiti mbonzwawo makosi nashe antika makosi nashe ari munomu kuti enyu ma challenges ndeapi amuri kusangana nawo. Thank you admin timbonzwa kuti ma challenges amuri kusangana nawo ndeapi antika amuri kusangana nawo ini Joburg ndinotofamba nayo kutofamba handimbonya ndizivi kuda kuijaira nditonyatsa kutoifamba kana pressure asi kukapa kuti ndinongonyadza kukapa ndini chingo hana yangu inenge chingorova so kukapa uko ine chingorova ndikaenda kukapa hana yangu amen. Saka funa guys tinzwe kuti ndeapi ma challenges amusangana nawo guys uyai mutaure chokwadi guys kana mavarungu venyu vari kuti ngativa taitese kuti muwane ma hours uyai mutiudze people are being exploited vamwe kuma company uko vachinzi raraneni kuti uwane ma hours
Anti momwe makambani hana ma-hours zvemachokwadi. Antika vanhu vakauyawo vachinzi kune ma-hours. Vamwe ndivo vakauya vachizati hakuna ma-hours. But nekuti zvinhu zvavakanga vachiexpecta by then munhu aingofunga kuti ndikangosvika kudai kuchinza kuna ma-hours ndosvika ndongodai ndochinja noenda kumwe. Antika vakazvinonokera. Antika zvikatadza kuita saizvozvo. Anomaona. So it's not that easy. So ndozvokuti manjeko zvine right now anenge akungoshaya kuti oita sei. Ende panondinesa inini guys ndidambobvunza imimi vari mucomment section vari kuno vane ma-agencies avo imbotiudzaiwo. Kana munhu akauya kunoku pakambani asina ma-hours oita gore asingashandi, kuhome office vanenge vachiti kudii? Kungoti home office yekunoku iri fair zvayo guys. Home office yekunoku iri fair. Havangomhanyi. Vari fair vanotarisa mativi ese ende vanotoweya vari fair manje. Varungu ndo vanhu vari fair manje. Hande vanga vadenga rimboide vanhu vachikaura kuno. Zvino varungu ende vari fair. Ndodambobvunza, "Hi Lucinda, how are you?" Guys, chitiudzai kana vane makambani kana munhu achinge auya kunoku oita gore anti asina kushanda zvinofamba sei? But anzi home office inozobata pakurinyiwa mujumilinda. Remember kuti home office haingokubata, inotanga yatokuudza. Inotanga yatongokuudza hazviite kuti vangokuti usingazivi mhosva yako. Vanotanga vatombokunyorera iri tsamba. Andika tsamba vanokunyorera kana kuti email vanokunyorera. Then you respond vogona kunyarara zvavo. Andiwana vozokubata pakuni. Hazviite kuti ngogara usingazivi ungorizi wozongoti pakunoti wonzi tine nyaya dzako. Remember they investigate. Remember, they do investigate. Remember, they investigate. So they want to hear very fair because they want to hear both sides. Immaculate and very fair manje. Ava zvipo iti kuti vango kuti utsamba iyo chito kanzi watongoenda musokuno rinyonzi tatongo kubata usingazivi mhosva yako before mhosva yako iyoyo wakubata. Havambokuvingi kumba kwako kuzokutora. Izvo zvinhu zvavasingaiti. Havambouyi kumba kwako kuzokutora. Unotumigwa tsamba kana kuti email handika woziviswa vachiinvestigata. Handika kana uchinzi tumira zvaunofunga kutumira wovatumira. Handika kana pasina hamene ogara vanokusiya apo. Kana vakutumira ndopaunozokubatira pakurenyuwa. Hanzi vanozokubatira pakurenyuwa wairarama sei. Saka muri kuti kana wanga wasingashandi vanozokubatira vanonyora aiwa tsamba vanonyora fast tsamba vanotonyatonyora ndochokwadi. Kana vachirequesta zvari kutorequesta unotongovasendera voenda votokunyorera kuti noted we have received whatever. Handimaona ndochokwadi chiripo chaicho chehome office. Handimaona it's all changing. The Labour government is looking to change employment law and make 0 hours contracts illegal. I don't know now takudzwa since kwakapindawo ningikiri kwakapindawo government nyuwa rapa patosiviwo yedu. Handimaona because vakawanda kavatove negore guys asingashandi. Ndopanondinesa umanenge ane 7 months sheds akapinda muno 0 hours asingashandi. Sans text ndopandatohwisisawo tsitsi papo. Ndosaka ndikutobvunza vagara muno kuti panofamba sei tax hausi kubhadhara asi musystem ndozati wakapinda hausi kubhadhara taxi hausi kubhadhara. Saka zvinozofamba sei? Hanzi, you need to provide the annual salary. Guys, for 19th. For 19th. Hanzi, you know. Handichi maona kuti vanotanga vanotifaiwa. Muri kuona zvandikutaura. Kuti vanotanga yachintanga yavanotifaya kuti kune munhu asiri kushanda. Handimaona. Kwete ngoti vangogara just like that. Wongozongonzi aiwa. Hi, you were looking smart. How was the promo dance? Good. Oh, so you said bye-bye? Yeah, tomorrow's the last day of school. Oh, that's nice. Okay. Guys, for 19th guys, tibatsirana nevamwe guys. Tinzwewo kuti pfungwa dzinoti kune vanhu vakawanda guys, vakatogara. Handika vari munomu, havana ma-hours, vatove negore. Saka zvinozoita sei? Vane knowledge fona yewo tinzwa anzi when I did my red book they wanted my pay slips. Ndakachenda 6 months non-stop to provide pay slip yakasimba. The home office just need your NI number and everything comes out. Ndopa ndiri kuti the day raunoenda kunorenewa they want all the evidence kuti wairarama sei and they are always ahead of the game. Never ndikeli
Okay. All right. Okay. Hey, saka indira kubvunza guys inini. What can you tell munhu akagara andika asina ma-hours aita gore rese asina mbovhera akaenda kubasa? Advice yamungamupa ndeyekuti shi oita sei? Oita sei? Tinavo guys vanhu vakagara gore rese. Ini ndaitosvikopa kutoziva muti iwe sha inikana zviita shamwari ngozvikwirira ndege wega ubaye mudheni wangu kuira ubaye sha ndokumba kwedu hapana kana inovhu nonongonotangira pakagumira and the life goes on. Nokuti ndiyo singazanzi ngashande ma-20 hours kana dhanzi rikutora anogona kutogwa sei ari munomu zvinoita here? Ngadzike kuno aiwa kudzoka kunoinda kahaiwawo kumba zvoko. They are waiting when you are renewing. Ndopandiri kuti right now andika vanoita sei seek legal advice. Ndosaka ndauya kuti tibvunze kapana muchizivawo. Hanzi gorisa ndingachitike sivangile mukati mumastreet muri kuitika zvinhu zvakaoma mukurarama umu. Muri kuitika zvakaoma mukurarama umu. Unongonzwa iwe munhu anenge achiita zvokuti ungoita tumapizi job tekuti munenge akauya kumba kwenyu akakusarirawo nevana akaenda apa akadai sokuti ararame. Yesi Florence Mareni munoziva kuti muno munokwanisa kurarama noza kuti unokwanisa kurarama nezvozvo zvokuita tumapizi job taunopuwa keshi mumaoko. Asika pane nyaya yekuti home office iyi anozoita sei? Ndo pane nyaya. Right. Hello pamakosi nashe? Hello sisimeli muri sei? Ndiri right muri sei? Tiri right. Saka ndangoti ndingocontribute zvangu from experience. Handimoziva pamunopinda paipai. Kutaura kuti ndauya kuzoshanda, ndauya kuzoshandira company. Zvesezvo zvinenge zvinyorwa musystem. Havakubvunze saka zvinoitika munyika munomu varungu vanongonyarara vanotonge vakapusa vanhu vaivai. But vari kuziva everything zviri kuitika. Vari kuziva everything zviri kuitika. Paunozoda kurinyuwa paipai manje. Ndo pane nyaya. Because vanongokuudza kuti provide evidence. Okay. Ende hazvibikike zvimwe zvanhu zvacho. Because once wangotanga kuita zvinhu zvekuprovide kana zvinhu zviri wangotaura zvinhu zvekunyepa chete ka. Zvinoramba zvichingoita complicated. Nyaya yako inoramba ichingoita complicated. And remember kuti nyange zvemakosi zviri hazisi zvinyowani zvagara zviripo. Saka immigration yemunomu vakangwara. Inge vanoziva mareasons ese atinotaura kana takunyora maingirikini takuapply. Vakumaziva mareasons ese atinoya nawo ese vanomaziva. Saka kana usingashande ka zvitonani kuti tokutsvaga something. Even ma-20 hours iwawo anobatsira. Because uchazoda kuexplaina kuti uri kurarama sei. Wese uine vana uri kuvachengeta sei. Uri kubhadhara tax here because tax munomu is a very big thing. Yes. You have to pay tax. Yes. Hazvina kana two ways kana explanation kana justification. You have to pay tax. Yes. Saka ndozvaka achida kucontribute ipapo kuti vanoita vangu vakanyarara vakapusa but havana kupusa. Vari kuziva everything zviri kuitika. Remember kuti isusu nditega sometimes tinotaura. Ndisi tinotaura. Zvese zvichiitika ka vari kuzviziva. Because takazipota tega kuti takauya munomu hatina ma-hours taibhadhara mari akati kutenga zvese izvozvo vanazvo. Vanozviziva. Saka paunozoda kudzokera manje wakanyara zviri nani kuti utongoenda unovaudza kuti kana kuti ndikunetsana nema-hours. Okay. Pane plan here yekuti kana munhu akauya kana achinetsikana nema-hours pane zvaanokwanisa here kuita. Zviri nani because unenge ina that evidence. But wakangogara wozongorekana wangonyuka from somewhere zvinogona kunetsa. Unoona kola pari tricky ndepekuti shi ukanoripota anibati home office it encourages you to report such companies andite home office ukanoripota chiripo iwewo wacho waripota wakupiwa 90 days handi kuntsvaka kumwe ava vakuinvestigatwa handika mini ndise kuti iwe wacho 90 days ukadzishaya yatovewo big deal uri kuona. Saka pano ndo muri kuona pari tricky guys. Anoripota munhu zvechiwanda kunoripota kuti ndiri kutambura ini guys hapana zvamugona ndita ndika vanobva tikupa 90 days zekuti utsvage basa handika pa 90 days dzishoma unogona kuzishaya handiona watorishaya switch iroro watove pabhizi ava vakuinvestigatewa kuti kambani yobva yavharwa iwewewo 90 days dzikapfuura zvakatongofanana watove chidhura.
Yeah, ndizvozvo chaizvo. Saka pakadaro manje muri kuona pari zvikuita kuti vanhu vasamhanye kuenda kuripota zvisina nebasa because mese munenge muri pasitikeni. Home office ndozvani one thing that yakadzekera nomwe munhu anoenda kuhome office kokoko akambengaya kubasa zvekuti mongoti random nyaya so andiwana. Unotonyatso kuona kuti they investigate both. Mose mune investigate. Yeah, but nyange vakainvestigate both zvaoka. Company director kana kuti muridzi weagents sometimes anobuda ari better because already ari settled munyika munomu. Saka company yake yakavharwa ka ane that other means zvimwe zvaanokwanisa kuita kuti azvibatsire. Yes. Saka munhu arimo at a disadvantage. Ndiye uyaripo ndopari tricky pacho ipapo. Ndopari tricky papo. Unongochida kurinyuwa. Yes. Adakubhadharwa. Pamuridzi weagents zvese izvo zvatori covered. Yes. Saka even ukamuripota ka anongoaffecta kuti license yake inogona kumuaffecta chichi but still financially anyone unotoenda mberi. Unoona especially kana gara achitori neagent isina mahours. Andika kutoriwa kuti zvinhu zvine zvakadomuomera pamwe pachona. Andiwana. So chino kutovhara kwayo hana basa nazvo. Andiwana because remember vakabenefita vakatobenefita pakabuda makosi vasati vaziva system paya. Varungwa. Vanhu ndopakaita vakabenefita nemacos paya. Iko zvino kuti ripuwe munhu sekunzwa kwandi kutenda mwana makekeho vane makambani avo kuti uriwane it's a process haungopiwi. Saka kusisina benefit yacho hakuchina. Andiona. Ndizvo chaizvo. Ndinoita muridzi wekambani kana asina mahours genuinely aine evidence yake kuti ari kutsvaga basa rekuti ape maemployee anogona kutobuda apo atione more support from the government kuti at least ari kutry this is what they've done for kuti vatsvage mahours. Saka munhu anenge atori disadvantage munhu anenge achivashandira enge pai very very tricky but all I know is that home office kunyarara kwayo hakuzi kupusa. Inokumirira zvako inozva kuti uchadzoka chete. Even ukagara 5 years even 10 years uchadzoka chete. Vanozva kuti nengo uchingotenderera somewhere but uchadzoka chete kwavari. Saka ndozvandachida kungocontribute hangu. Hanzi nachioro ndine hama yangu ndikukanga waya muLuton. Alright, thank you very much kwela maita basi. Hanzi kukanga waya muLuton umo. Guys, kutaura kudai I'm speaking on behalf of vamwe vanhu vatondikumbira kuti ndiche live. Andika kune vanhu vatondikumbirawo kuti ndiche live vatsvage mazano guys because vanhu vachitouya kuzokubvunza unosvika pakutoperi kuti shamwari ini zvimwe zvacho handitozviziviwo. Andiwana ndaimboti ndaitira kuda kubvunza uyu munhu uyo komo office mukadzi uyu chitira kuda kumubvunza but azokupi detailed information. Anongokupawo zvimwe zvinenge zviri pa information iri yoda kuzoita kuti unozodzika unoita kunge uri kutorumira kana tatizoda kukubvunza kuti why are you asking this pane here you know hauchakwanisi kuti answer my questions. Andimona so ndaingobvunza zvezvo kuti zvepadenga. Andimona saka asking for other people sure guys how basic can they do it. Muri kuona zvatogona kola kuti anzi ati zvitori tricky because muridzi yeye wekambani akampa asina mahours kwakauya anogona kutozopedzera protectwa iye. Hanimona kudarika iwe and iye anogona kunzora iti ngaichivharwa yovharwa iwe manje wasara wave pa disadvantage paya. What happened to my call? Wasara wave pa disadvantage paya ndiwe. Saka poitwa sei? Hello? Hi my sister, how are you? I'm right. Mushe. So, COS too. So what people have to understand is my COS are symbolic for healthcare. So whatever job you do, can you basa usiri British, usina British citizenship, whether you're accountant, whether you're doctor, whether unotouya COS. Healthcare story advantage because unotopiwa 90 days. Mamwe mabasa 28 days. Ukuthi kana employer wako akati basa sina basa pana unongozi get another job within 28 days. Okay. Right? Okay. So that's number one. The second point is batwapa kurenewa. Sezotaura nakola mutaura. Paunozorenewa papa ndopo vanozotaura kuti batwango utsinga save because vanoda pay slip. Vandoda kuti une savings here saka ungochite because uri mtorwa you don't have a right to be in this country so you can't exactly go home office kunoti but employer akati ashandi hours asikuiti hours. You see what I mean? So support yavo will always be to business. Kana business akati inini handisinachi my contract my hours they'll be just okay fine but iwewe manje ndiwo pachiita unachi hauna hours. So there's a couple of things that you can do.
advice yamunodza vanhu iri right yokudzokera kumba, but like umwataura kuti mana Canada naAustralia vari kutora, that's good, but I would advise kuti tsvaga ma-20 hours wombosenza kuti uite UK experience. So kana wakuzonotsvaga zvekunana Canada unenge wakuti at least I've got work experience UK, that works in your favor. But also take note kuti sometimes it will be easier kuti udzokere kumba unotsvaga visa rekuCanada uri kumba rather than kutsvaga visa rekuCanada uri kuno. Right. Saka kana ari muno vakatsvaga visa rekuCanada munonzoti harikwanisi kubatika. Rinogona kubatika, but kana usati wane permanent residence, sometimes it can be a bit funny. Australia, they can be a bit funny kana uri muno usina permanent visa. Yeah, it just depends, but sometimes it can be a bit funny. Chakashata ndechekuti usvike pakuti visa rako rinopera completely. Uenda kunorenewa, then wozonyimwa remuno, because once wangoita kakunyiwa visa in one country, chances are kana wakuzonotsvaga kuna mamwe countries vanokunyima futi. It's harder. It's not impossible, but it's harder. So my advice is kana uchikwanisa kuwana ma-20 hours ako, have that at least unenge wapasivi pakuona reference kokuti I've got UK work experience, and then wototanga kutsvaga ku. Otherwise kutotsvaga switch. I know it's difficult, but yeah, pakurinwa vanenge vakanyarara, but pakurinwa ndopanongokuudza kuti wongosiri kushanda, wakatonya kuzokushanda, hakuna mabasa. Saka what is your purpose yekuramba uri muUK? Hapana, saka dzokera kumba. Saka chakashata ndechekuti visa rako reexpire wo-overstaya. That's a complication. Kana kuti wosvika now pakuti wakuzonorinyiwa papa yamanje wakuda mapayslip, wakuda proof wanga uchirarama sei, and you haven't been working. Saka but zviri kwese because zvamataura futi kuti kana ukanoripota vanozokupa iwewe 60 days. You see, it works both ways. Vanokupa futi 60 days. 90 days? Unodzipuwa 90 days. 60 days kana so sometimes it's better to try get my piece job to go side, and then one UK work experience, and then look to go somewhere else. That's another okay one. But I want to ask you, my sister, makaya kudaraka ndimi vakauya kare mimi anditi, I want to ask you, kune vanhu vakaita ma-25 years vari muno, vane ma-20 years andika havana mapepa as we speak right now, asi vanoshanda handiti vakangogara mukati meino nyika vari kungorarama. Vanozviita sei vanhu vanogona ngovu kana vangodecidewo kuti havasinoenda kumba vanogona ngoita iyoyo? How best can they do it? No. Yeah, the immigration system in America. Remember, no two stories are the same, and we also remember the story again. Yes, chai. Sakalema 20 years, kune vakapiwa the right to work. They are there. Ana mapepa ari paasylum haisati yaprovwa, but home office yakamupa the right to work. Saka employer wake anotomutaridza kuti ndine application iri kuhome office, but here I've got the right to work. Ko vasina right to work vari kushanda varimo munyika muno? Vasina, okay, kune vari kuita undercover, ukono employer anozwisisa anokubhadhara nepasi petable, cash yako wakanyarara. Ndozvavanoita izvozvo. But haikona kuoverstay usina application home office. So zviri better kuti kana ukaita maybe ukaita asylum application, but woramba uchiisa ma-application. Manje kana achinge wakauya kuno kakauya nekosika kuti azopinda muchiasylum hazvichaitika? Izvozvo hazvichaiti manje kuti overstay manje hazvichaiti. So the other option kutongotsvaga kuti ma-20 hours then wotsvaga kuimwe nyika utsvaga kana kunana Australia kunana Canada. At least unenge wava ne-UK work experience. Saka that works in your favor because vachiti uno-understand the system. Wototuma course chichi ndozo zvatoshanda izvozvo. All right. But vema-20 years vasina mapepa also vanhu vakawanda havazvisii. When you have done 20 years in the UK, you are allowed to apply for permanent residence. Whether or not pane period yawakamboita illegal, or pane period yauri legal, it doesn't matter kana uri pa-20 years. Vanongocounta 20 years dzako, and they consider your application on that basis. But kana kwanda vanotya kuita application here because anenge achingoti but ndinapo pandakamboita illegal. But ukanyatsocheka ma-rules at 20 years, whether or not there's a period yawakaita illegal. Okay. It doesn't matter. You can apply for residence on that. You can apply
kuti ndaane 20 years ndiri muno. Okay. Also vane ma-20 years kana une mwana ane 7 years akazvarirwa muno over 7 years and above. There's another type of visa futi raunogona kuita iroro based on mwana wako ane 7 years. Okay. Right. So that's another option. That's another option as well. It's always good notaura na lawyer because kune ma-options akawanda zvisa unogona kuita, but people don't know. Kune imwe futi rekuti kana uri abused, senge ukarohwa nemurume uri kunyiwa mari uri kuabuse uri pavisa rangu. There's another option ye domestic like vaya brother pana brother vakambofona panapa vaya vekutsvaka yopa yes, you can then do the domestic. Alright, asi vabrother vairi complicated because ndakazotanga kufonigwa nomwe vanhu vakanzwa voice kuseri vachitaura kuti maiwe nyaya iyoyo musatombobvera makabatsira munhu mukadzi wavo very sweet lady akavabatsira kuvatora picked him up from the gutter, but mukazonzwa nyaya dzavakaita baba vaya havana kutomira mushe. Takabva ndapera pawo. Ndinotori nekesi yomwandinotoziva imwe shamwari yemukuru wangu girlfriend yake aimuronda akanomutora achirara pagari kamwana kane 6 months. Anga overstay for 5 years. Ende munhu achimutretena achimufonera kakatifonera social services akatotorwa akatopiwa imba vanokuisa kusafe house so that you are safe and protected nevana. Within 1 month vanga vatonga zvese permanent residence zvese. Wow. Because panga pane evidence exactly. But kana ukaita iroro manje they have the right vanotora access kumafoni ako vanotora access kuma-email ako because mapurisa anengada kuona kuti chokwadi uri kuthreatenwa here. Saka uyu murume haana kuzviziva kuti munhu haachi under protection anenge achiramba achifona achithreatena achiita sei zvese zvaaita zvezvi. Saka anenge ane evidence yakakwana kumapurisa. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Yai, murikunzwa guys. Murikunzwa katiri kudzidza. Hanzi neumwe mu-comment section kosei vema-20 years vasingadzoswi, vasingadipotwi. Mu-UK hamuna munhu anodipotwa wangu zvekumhanya. Muno maudipoti zvekumhanya. Urikozva ndiri kutaura kuti unogona zvekutaurwa kuna Kola kuti vanogona kuzomirira paunoenda kunorenewa after 5 years. Vozosvikavo kuti haukwanisi kurenewa ka. Wongoonawo kuti wotamba ipi. Aumbodi hakuna mota inomboya kuzomira pagedhi kana pamba pako parodhi kuti chaya kuzokudipota. Hakuna zvakadaro mu-UK ukapinda kubuda uko munonetsa. Unogona kutogobuda wega ndadzaida kuti I want to go back now, then I can go back. Unongogona kugara uri chidhura. Chandoziva nechekuti pane mukadzi andaitaura naye last week apa chindifonera chisisimeli indine 23 years ndiri muno ndiri chidhura. Handina kana right to work kana chi. Achindoza nyaya kuti ndakamboita mhosva ari chidhura kudaro akamboita mhosva aingoconfida womandira chingondudza, but anyway akangoti ndogona kungotaura zizvo ndisiri kuziva kuti ndiani ndisiri kutaura zita rake. Akati ndaita nyaya dzemakadhi munomu akatosungwa akatombobatwa akasungwa achita nyaya dzemakadhi munomu akaenda kujera asina kana bepa vakamuvhurira. Muri kuona akaridzoswa akapedza jeri rake haana kudhipotwa vakamuvhurira kuti dzokera asina bepa. Ndopema kuti adhipotwa ipapo akadzoka musociety arimo angorimo muno. Ndikati saka uchadini saka kumba haana kubvira akadzokera kumba kubva zvakauya kuno haana kubvira akadzokera kumba hakudzokereki. Kwaiko izvi ndopaitwa iko zvindoda kugadzira kuti ndichinda kumba because handichadiona ndoda kuti chitongoenda kumba zvachose. Handimaona kati munhu ari kufona. Alo Kola. Kola wabva vadona. Handimaona hanzi ndamuziva. Wamuzivirepi? Hello. Hello. Yes, Kola. Hi, Smelly. Sorry, the phone hung up. All right. Okay, I wanted to help out. You know the lady that just dropped out. Yeah, okay. That lady said a lot of things that make sense. But on the, you know, the one that she said that if you've got a child, a 7-year-old child, yes, that rule they changed it to 10 years now. Okay. Sakavanoiti right to family life and it. Okay. Like not just a child. Let's say you are here for a long time. Hauna mapepa kana kuti uchidana nemunhu kana kuti woita partner who's been here ane mapepa acho and mogara. If you've lived here, I think it's more than 14 years now, right? Then unenge uri munhu ari kuenda kuchechi. Kana ndichiti chechi handisitaura machechi echivanai. I'm talking about the white community church. Anozogona uko kunyorera chi Roman Catholic.
machechi akadaro vanozogona kukunyorera reference ana Church of England vavo ana England kanzi Anglican ma-traditional churches anditi saka my advice for people vanenge vasina mapepa, you want to be in a community like that, uchingo attendawo church izvozvo mucommunity anditi and also if well, okay, we're talking about my COS, and in the case of COS, I think the first thing that you need to do, you need to think first, good, all right, and this is number hours. I'm in this hard place. What do I want? Do I want to continue living in the UK? Right. If the decision is saying good, all right, in UK. And for those that want UK, as Varkushaya, could hours. You have to take the long road, Sismeli. How do you take the long road? Listen to this. Uchiri muno, this expire. Go to my homes. Don't go for my agencies. Don't go for go to like my homes, and I could go to NHS. Right. You make your applications, you send your CVs as muno astromonica. Okay. Watanga process yako, right? And watanga process yako, you're doing this application as somebody who's abroad, as a mono. Okay. But my emails, chichi, even your interview, you're going to be interviewed online, all right? When it now comes to takukupa offer letter, visa stage, you fly out, you go. Okay. But you have to start these things right. How do you now get to those home iwawo kuti wotiti ndakunotsvaka basa kune home yakati kana kuti ku NHS? That's the question now. Right. Vanhu vema-COS handi unopiwa ma-20 hours, right? Right. Ndata izvoni mu-community mako you find kuti kunenge kune 1 or 2 traditional homes in that community. Doesn't matter kuti urikugara kupi. You can go and volunteer. Go and familiarize yourself. Familiarize yourself. Indukutanga agency and ndikutsvaga my client. Then chipinda kama home pipe ndombono wavigira ma box of pamphlets selling myself kuti vandipe tender vandipe contract. It's the same thing. You go as an individual. I live in the neighborhood. I've only got my hours mashoma. I was wondering, I'm working so and so. Basa rakwa nditi uri munhu anobvumidza kushanda. I was hoping kuti muri kuda here kuti ndikubetserei maybe during tea time or breakfast unofeedawo chembere dzacho 1 or 2, right? You are creating that good relation. Kuti kana wakuzoenda paya vanhu vaya varungu are loyal like that. Kana wakuenda, those people are going to write a reference for you. Let's say if your application gets denied. And because urimunomu, you are not illegal, right? You are urikunoku legally. And all right, what's okera kumba, if the Home Office wants to be funny, those people that you've been doing communities voluntary work with, those churches that you've been going to, and I'm fundisa vaya vakanyora reference, your mayor, mumwendi mayor. If you approach your mayor in your local area where you stay, and my voluntary hour, if those people write good references for you, the Home Office will now re-look into your G, because that says a lot about your character as a person. And then you get your application. It's like you have to know what you want. Is it England that I want? Unfortunately, about England, what I can tell people that are outside, as somebody who's been in the UK for over 26 years, England, I know my shortcuts. Aina kungwava, aina kungafula, aina chichi. But if you want your things, you have to do your things by the book. And also, you need to research. And you need to research where we say okay, ndoenda ndogara pasi mu website ye Home Office www.homeoffice.co.uk.gov. All those things are there. All these type of visas are there. Wozviverengera moregera kunyeperwa nevanhu muchibhadhariswa mazimari when these things are free. Do your own research. And kana waita izvozvo, remember that is step number 1, create relations with your community. Yes. And voluntary work,
kumachechi apa kana kuti kuma-local stores, you know, like the old local stores, kana kuti where there are daycare centers, you know where ana chembere go for tea chichi what botanical gardens chichi omboendawo ipapo ombobatsirawo kupusha gogo pamwemwe anenge achigara yega, you know, things like that, where they go for coffee shops, you go in, they create that relationship with those people. Because those are the people you are going to need at a later stage. Achata kana melito mziva isu. Takagara na Meli, I volunteer pana pa free. Apana chinhu chinofadza Murungu is voluntary work kana kuti charity work. Yeah. True. Very true. Very true. Very true. Voluntary work. Very true. I did it. That's my advice. This is Meli. I hope it helps somebody. Yeah, especially masiwo esasingaziuthi right tinonoita sei. And then when it comes to nyaya dzekuhome office is mainly what they do. Those people, they know kuti melariko anepampepa kamera say they don't care about us. Those people care about important issues ismainly. Kana uchida kuona kuti varungu havana fun, commit crimes like murder, terrorism, rape. Hanzi kuhome office kwanzi tine macrime, tine vanoita zvokuto those who report terrorism, mabombu wati ameno zvinenge zvitori real zvokutoti zvinoisa munhu wese parisk. Ipapo tinotoacta same time. Yeah, because what happens is, Meli, the system in the UK is interlinked. Zvese kuti wakaregister kwadoctor zvinofambirana zvinotopindurana namapurisa anenge achiziva, home office inenge ichiziva kuti koro kunoenda vana. It's like they can access. This system is one. Vana vanodyirana, if that makes sense. Saka even if uri Meli usina mapepa anti alright, anenge achiziva kuti obviously you're working. Avazozokuneta. Obviously they can't come and say kuti aiwa Meli usaregera kushanda. They know kuti while you are working, Meli, you are helping our community. Because uri kushanda iwewe Meli, you are not going to get pension. They want their economic kuti endere mberi. Saka as long as you don't commit crime, problem inozoita pacrime apa pamosha pamasimba ameno mwe yacho nawo zvimwe zvacho kolaka unosozombotiwo kasi mhepo dzekumusha kwevanhu dzinenge dzasimuka here kana kuti chii. Sure, pane mumwe akandiudza arini kuti kunga pane 2 days anotori nehearing izvozvi ufunge drinking and driving. Munoziva zvacho zvakaoma skana zvodependa kuti munhu akaita sei. Makosi nachindu anouya zvachindudza nyaya dzacho hanomona dzavo kudrink and driving ari mumabasa ari paduty pashift mai mwana achinda handipane time kuti vanombofamba vomboita vogara vachimirira kunopinda timetable nguva dzakati paimba yeclient handiti kuti anoattenda kuclient in between papabanzi domiciliary domcare ipapa pari arifungwa apedzana 12 andika afa unopinda pane muimba na 2:15. Saka ilanchi yake kai ndobva atirega nimbozvionesa handiona mai mwana ai wari pabasa akatopfeka uniform yake kubasa ndotanga kumadoro rake ndokupinda munhu kila kidrive andaenda kunopaka kupaki mai mwana achingobvapo munhu andisi kuti munhu asina mbona mapurisa ini murodi kungoiwiru kumisiwa. No, zvakaoma. This one lawyer Shanya lo uyanopenga because kana munhu anonzi azvirovera. In a case like that, though, and it speaking, as somebody who lives with a solicitor, and this person can, but you can defend yourself. What to tell you? I was stressed. I'm going. I want to call a stress. I want to madoro papa o driver. Uraisa vanhu o driver uri pabasa o madoro. Remember kuti urikuenda kukola. Remember arikuenda ku client ka. Arikuenda ku client munhu ari vaona rebu. Wakamwa. Sister, listen, in Lutara I'm a professional entity. Zvinoitika these things. Bandita taura mvura yarasika pasi. They're looking for a solution. Because Terera dia kana uri comment section listen to this. If you are watching me when you terera advice from a solicitor. Terera and they go. This is solicitor and don't with one. Okay, all right. Momru one all right and this Meli, I'm saying kuti anditi mvura yarasika pana patakubatsirana nditi. Kana pakadai so
You cannot say you did that in the right state of mind. Uvele kutonyora application ukudzingwa basa kana kudzingwa munomu because you are in danger. Achanoshanda kupi munhu iyeye because this is going to go mutherapy yake. Saka ivele you just have to, I don't know, prove kuti you're not in the right state of mind kana kuti ndaistresswa nei kana kuti wotoita remorseful kuti I'm sorry. Izvozvo zvona references zvandaitaura zviye wona ndiri munhu I've never done this before. Angwere kana onda kanganiswa nestress because andingamboende ikoko ndonoti aiwa ndakangozvita pasina reason unenge uchivaiwa nejerezvo. Saka do you think kuti kunotaura reason iyoyo kuchamuseka? Smelly. It's a do or die situation. Zvinhu zvehome office it's by it's a person's integration. Kana mwari vati munhu iyeye anofanira kugara kuEngland, you'll be shocked that person can come out with that story. Umwe munhu oenda nestory iyoyo zvoramba. But panapaka we are at a hard place whoever this person is. Asisina choice munhu mvura yarasika. Saka wakufanira kutsvaga zano. One thing I know, this person can say kuti ndakangodecide mpungu tsavangana tuchwana. Uri pabasa, une uniform client. Whether you just have to think of something zvekutoti ameno ndakareceive bad news kuti ameno kana nhingi akafa what ndaichema kumba ameno I didn't know I was in shock what I don't know Smith, but she can't say or he can't say kuti he was in the right state of mind. Zviziva uchipenga imbozvipengesa umbopenga utoya asi right umboenda kumahlanya uko kuda zvinogona kubatsira ame vasaende kumahlanya because akaenda kumahlanya anoiswa madepression obva anonzi medication yekupedzisira yavanopa kune vanenge vane mental health illness inonzi chiko shoko but hlanya anozosetiniwazvo oendeswa kumental institution. Not iroro, not premethazone, not that one. Pane rimwe rekupedzisira, not depo. Taura imko pane rekupedzisira ndikukanga masara nomani. Aiwa rizimaragada. Dzipeka dziraiwa. Central aiwa, kwete central lane aiwa. Zamba mchitaura. Close up pen. Good. Very good Tufari. Close up pen. Opo wa close up. Oh, bozi. Zi close up pen info. My man. Aiwa atonengwa kutinda pane umwe nyaya ndaiwawo neumwe munhu achindiudza kuti muno kude murume kugana uko antika akauya muno zvinhu zvaoma life yaoma antika achigara kuasylum center uko ndobva aita zvokupenga izvizvi antika achitepenga chipenga ndobva vati achizvitisa ndobva anopinda kunhingikiri kokoko kudanisa uko kako ndobva vanomuasesa hauvasishaiti kutaura ka ndobva vati arikugwara zveshuwa ndobva aiswa pamapirizi iwayo antika hanzi akatanga achitora achirasha achitora achiti akapuwa paoresha kuna mwana okumirira kuti imwe tiripo anoona medication actually kana chipa munhu antinobva kutomira kuti make choti munhu amwe medication saka ndofunga yanga asingagoni kuti kune vamwe ndoti shama tione kana uri stubborn service user tinoti shama tione I've got a friend. I don't know if you've got time. Let me tell you this one. I've got a friend with me. I got across two, and they were married for a very long time. I think it was early 2000, 2006-7 that time. Vana vaitadza kuwana vana. Saka murume akazopedzera aita affair with someone who lives across the road, across the street, munhu wavaizana vachimhoresana. Then somebody akamutipa mukadzi waishanda manights kuti iwe paunoenda kubasa ningi waunotaura naye uya anotosvika mumba mako ini ndakatosvika zvakandibhuwa ndezvokuti anozobvisa nemapicture frame ake ako iwe woisa woita unge imba yake for that time, for that night. Then kana early hours of the morning ubva wadzokera kwake mukadzi uya kuti aiwa ndoziva mukadzi uya one day akaenda kubasa asvika kubasa akafonera murume nefoni kubasa aiwa ndasvika 2-3 mukadzi akati kubasa ndarwara ini handichakwanisa diarrhea ndakwenda kumba. Sekumela akasvika kumba munoziva akasvika kumba kupinda mumba havana tombomunzwa kupinda kuenda kubedroom vari bhizi sisimeli kusvika kuvatarisa kuti ndoita sei kana kutombomunzwa hanzi ndakaenda ndakanobhoilisa boiling kettle ndakati boiling kettle iri kutora nguva yakawanda muri kuona maset of knives aya matopa aya mahombe machichi set of knives dzetse akatora the big one chopper
akaenda upstairs Smeli. Murume uyu, I think people that around Wolverhampton area, Birmingham area, who've been here long, everybody knows the story. Akatora zichopa riya. Munhu ari pamusoro akamuti Magaro, iwe uya achitena kudai, amuti jo padomba 3 times. Cha 3 times. Kudaro manje musikana uya akabuda achimhanya. Mapurisa akauya Smeli, munoziva kuti takaona munhu achifamba akashama. Mapurisa achiuya achibata nyengerikini yake, nunu yake, hanzi yafuna nanzi tora akazvita munhu anopenga. Ipapo was that was attempted murder ka. Wajunga munhu nebanga 3 times munhu uchiburitsa uchiti cha uchibuditsa akacheka mataya akaita sei. Handiti murume uya akaenda kuchipatara for a very long time. He was very unconscious. Handiti Smeli, this woman says kuti I didn't have a choice. I don't know what came over me. I was so angry. I wasn't thinking. It's like ndakagarwa nesomething. Fast forward, murume uya akazopepuka iye zvake, family, obviously family, they udzinga mukadzi chichi. Mukadzi uya zvakanzi aiwa, murume akati ini ndini ndakakanga ndikuda mukadzi wangu. Adzoka murume uya Smeli, nanhasi ari kupuwa mapiritsi enhingiriki nevanhu vanopenga, asi murume akanoti aiwa inini ndichaita kera wake, ndichange ndichimuchengeta kuti vagare veseka. But kuti achiwana mapepa manje attempted murder iya muswa iya iripo murume ane mapepa manje andikona. Saka iwewe manje uri ngopuwa mapiritsi izvozvo uchingoflasha zvako uchingoflasha, but mapepa manje. Saka vatomerera chi idzo manhingirikini vakazomirira 20 years wavo. They are due very soon. But it's a very painful story. Yeah, it's a very painful story. It took them back. At least murume haana kuzosiya akakamira nemukadzi wacho. Anozosiya anototaura nyaya yacho kuti hey, anotokudza kuti I don't know what got over me right now. I feel so bad. Hanzi kana tichinorara murume wangu anoisa bhutsu padoor. Akanzwa kuti gi anobva ajamba. Hanzi oh my God, I feel bad. Murume wangu akunditya. Hanzi I don't know how I did it. I don't know what came over me. I don't know. Saka murume wake akamira naye zvake, against all odds. But izvo zvokuti muswa iya manje kuti munhu achiwana mapepa. Akamuseva kuti asaende kuinstitution kuti anosectioniwa. It's because murume akati no, I'm prepared to be a private carer. Then chimuchengeta as long as she's not harmful to community. Akuita kunge patient vava vanochengetwa anyway. Ndakamudaro ndikati shamwari ingopenga, shamwari tongopenga wena ungopengawo, ungoti ameno ungoti hiri umbomanya utongopenga uchidaro uchingononga maplastic uchizvipfekedza ungoactawo nokuti ndikati mudaro ndikati shamwari nokuti oneko tiri watanga nyaya dzatinonzwa even nevamwe isuti vamwe tiri privileged kutaura nevanhu vakagara muno mugudhara vane makore vanotiudzawo how they survived mukati menyika ino pamakauya imimi zvinhu zvichinetsa mapepa asingawanikwi. Vanotiudza maexperiences avo, saka ndinonyatsotoziva vamwe nanhasi chaicho kuti vari kutokora vamwe vachiri kutotambirira mumaakaunti vamwe vanhu nanhasi. Kune vari kutotambirira mumaakaunti vamwe vachishandisira namapepa vachiita sei zvinhu zvakagara zvichingoriko. Ndikati shamwari ingopengawo, ungoita zvinoita kuti hamene whatever kana usingadi kuenda kumba ingopenga. Unongoshinga Smeli, most of the people that came that time when we came isusu kuona mapepa vanhu vaigara 10 years 15 years 9 years ati vanhu vaingoshinga chete tirimo kutoziyana kutozvudza kuti nyika yako. The only scary thing is vaiva kuti unenge wasiyana mai vako kumusha, vamwe unfortunately paizoshaya titi you can't go handiti, but vaingonamata kuti mwari ngavachengete zvikana ndaonawo mapepa zvaita urikuona. Others would give up in the end and they can't take it. Izvozvo zviri kuitika izvozvo zvaitoitika even back then. Hapana chinhu chinyuwana apa. Aiwa hapana chinhuwana kana kuda kungozviseva unoseva ndakambokudza nyaya yekuti takambosungwa kujere kubhosora ndikapenga ka handakambokudza ndikapenga ndikatobuda ndikabudirira ndikatobuda kuti ndowega iripo option ototi I don't think I can think as a kona mnechekuti vambozipinda muzvarira mubharigo muchingongonongwa moipindai muweekend yesikatende ndingari pachikora pamakazara ndikati ndingaita izvozvo atobudirira ndikati kubuda guys amendo ndikaitoona chachaisera vamwe ndambo takambomuti mbopenga toni ndikaitoona chachaita sei zvinhu zvakaoma maita enyu kwela neknowledge zvida munhu Smeli ane nhingirikini zvino ndakuedza kupenga vanhu wende uchitanga kuseka
problem inozoya pakupuwa ichi zvandataura kuti uyu mugana uyu wakapiwa mapirisi aya nanhasi ari kutobhadharwa kamari yayi vanhu vanopenga imune yemabenefits ekupenga iyi ari kutopuwa mari yepi iyo iya izvozvi ari kutopuwa hanimaona asi haakutopengi hanimaona minoti uchiri kumwa here nikikiri mapirisi vakuni uchiri kungorasha ameno unenge wazopuwa clozapini unotozopenga manje wapuwa clozapini riya unozopenga majewesi apakaita unongori machingona kuti nhai Mwari please keep me sane because wakaona vaya vanoti mwatakakutarisa vaya pane problem manje pane right nokuti unogona ukagara waramba kuti umwe medication pekutanga handikwanisa kumanikidza but ukagara wambotora then she might follow a section because she wanted papers. Even now she behaves like everything. Exactly, Jackie President. Ndikutaura ukagara wambotora ndikakupa medication ukaigamchira andika ukamwa ndakakutarisa kudai so watotora pawakumwa ndine right kuti tione kuti wamwa here shama tone andiona asi ukagara wangonditi I don't want handikwanisi kumanikidza saka pari trikameni anotofamba mugana yanodoveko. Also need to be careful because handi kana muchishanda nevanhu vanopenga uchapedzera kupengawo unenge wajaira kakuti kuti benzi rako rikunzwisa unenge uchiti hei kana wakuya kumba kwanana Shakira unenge wakuti hei zvakaoma asi ndo inini I think unozati vanhu ava vatinoshanda navo kolaka vanhu ava ndingangoti chekutanga chiripo ka as much as vachirwara but pane pekuti you can study them. You take your time, you study them kuti uyu anodei uyu hadi kutirigwa pakati chasingatodi gara wakatochiza chakati achidi avoid that usapinde maproblems naye avoid ukaona chiti ichi unoziva kuti uyu hadi chakati uyu hadi chakati uyu kanati ndiseke aseke ndimufadze taura nyaya dzakati ukataura nyaya dzakati anohwa kufara zvisingaiti saka ndipo unogara wakangomubatirawo ipapapo ukaona kuti shabhani yakadzora unotogeja mood work ukatoona kuti uyu nhasi shabhani yakadzora munda yes inini kola ndinototora kazvima award zvemwedzi izvi zvekuita work of the month ndinototora achaiko because unotogona unofanwa kutotubo like pane vamwe kunotonza vamwe vachitaura kuti ari difficult achangina yadai andika tosvika plus ndachara kushanda necommunity remember ndachara kushanda nevanhu necommunity handiona saka zvinyanyi kuzondiomera even chimwe anozoti pane zvinhu kuchinzi vadzidzise kuzodai so wozovadzidzisa kuzodai so like supporting them you introduce some new things vadzidzisei kudai antika chekutanga usavaseme antika don't sema them, don't show them kuti pana papa yo hauna kufanana neni kana tikudini fit in their box munotowirana unotona anotokuti anotoconfide achitokudza zvimwe zvinhu zvaone zvaanenge achindikudza secret handiona achitokuudza because anenge akahwa kuti ndakapombonoka because vanogona kuzongokuswichira kudai but unonga kutoziva kuti okay apapa ndinotoavoida ichichi ndinotodai ivavo manje sisimeli vari right vanonetsa ndevaya kurova vane fixed dementia kuti anditi woita chidementia kana kuti Alzheimer whatever and kuti unenge une routine yako kuti waijaira kuti maybe makuseni waiendesa nakele kuchikoro wodzoka waita washena and saka your brain is still fixed at that routine saka pande kana dzatime dzekuseni anonetsa munhu iyeye anoti chimbuda rova madhoo because ada kuita sei kuendesa vana kuchikoro kana time dzodzo dzapfuura woita normal anenge achibika nemi aiwa ndiri kubika laki anzi chii ndiri kubika lunch because vana vari kudzoka kuchikoro 3 o'clock kurun munoona fire manje achida kutora vana anenge achienda kunotora vana kuchikoro wodzoka manheru aiwa and anokubikira zvakanaka nanga anenge ari active mukitchen achibika dina chichi because munhu ari kugadzira kadhina for family yake kana kuti sapa whatever it is kwakuenda kunorara you know mangwana futi same story kana kuendesa vana kuchikoro kana nerutini yaigara achiita iyoyo inenge iri mumusoro make my god munoonerera ipapo nemunenge makuziva kuti that time makuloka madhoo makuita sei ivavo manje mahigh risk vanhu handiti but inini I would love hangu one day kuti ndimbonyatsova indako ndimbonyatsova start ndimbonyatsova just to be you know kungove mumafields efm knowing kuti zvakamira zvakadi ndakamboshanda pamwe panga pari very challenging my sister panga pari very uri kutaura vanhu vakutaura ivavoka vanenge vari 15 minavo pahouse pepa zvokuti unahwa kuti
pari challenging zvokuti I think ndizvo zvakangogara zvangoita kuti ndinoti ndipo pandakangotangira ipapo. So ndakabva ndangotanga neresistance yacho iyoyo because that was my first ndichika ndakabva ndangokandwa ipapo. So ndakabva ndangotora resistance iya iri ipapo zvanga zvichingoti wanoenda apa ndiri one mukadzi ndichitana neboys chat chat. Saka waitongona zviri kutongoita kutongopinda muvoro. You're powerful, you can restrain. Yes. Oh yes. Oh yes. I can. Saka ndakagara ndangopinda muvoro uyo kungoti okay ndoikutongoitwa pano otongozwa kuti pakatodai otoona kuti zviri kutongoita zvaitongo. Saka even paunozongoenda chero pane umwe kana kuti unotongoona kuti kwandakabva challenging yacho it was too challenging but taitongokonga tichienda tichiita mistakes tichigadzisa tichienda uchitodzidza kusvikira watosvika pawave ipapo. So I guess better, go and start mental health, Susmet. Go and do mental health. Asi vanhu vanomborohwa vakambozoya kamwe mukadzi kunhingi kiri go and do mental health ungene psychiatry, so that you can deal nemapenzi avo 24/7, manage them, understand them, what, asi vanomborova. Pane umwe aibva kune mekambani musikana aiuya pagraft peda pane mekambani taizvo zvongoti mumaasians aya taingotaura nyaya nchiti ko iwewe achiti ndaimboshanda kupi kupi ndikati ko wakaditsva I was every day I would stay with a black eye. I said no ways. What happened kanzi ndayeho kangofunga kokuti bo saka unoziva kuti vane kala ganda rewaitiri vakagara kwanhane kugara ndakangokuita mabruises ndikati rega ndindi saka vanorova ino yakatichazvozvoona kuti haufa. Thank you very much my sister. Thank you my sister, God bless. Right, kumbotanda redu taura nyaya guys handei tinzwe nyaya dzemasiwo acids. Masiwo ese aripo ane machallenges awo. Vane machallenges avo guys kumasiwo esuku. Yatimudza rufomba. Hello dear. Hello. Yes my sister. Kanjan makadi. Mushe kuri sei? Ava kuno kuri right. Inini zvangu ndakatokuda zvangu kupa advice. Kuti ndinoshanda mune very very big company. Saka kune mumwe wedu atakaita sei watakazoemployawo anotoshanda nesu zvakanaka awana basa. Saka iyo ingeri living. Saka pa-living apa nditi ndobva amboshaya ma-hours like munozvatinongone living package ombona ma-hours hambuye. Atanoti achiuya kumbopuwa 10 days ombonzenda kumbopuwa 10 days obva aenda kumba. Zvinomo wedu manje ndokubva abvunza hama dzake dziri muno dzagara muno zvikanzi kwanda kubasa ukandisi kupiwa ma-hours ndobva vamutenda kuunion. Naiwe aenda kuunion kuya atoti achidzoka manje kubasa acho awana basa adzoka kubasa obviously handiti munozva makambani dai anenge achinzi wewe unofanirwa kunge unenge uri liable for munhu wawaita sewawaemployer. Saka vachinge wati 40 hours ngawane 40 hours. And up it's a very big company and the company looks after vanhu vavo zvakanaka. Saka uyu wedu shamwari wedu manje apinda mukambani memwe ane basa rake zvakanaka. Ndobva pakambenga paholiday pave ndopakaenda kuno informa inonzi union ngakuti handisi kupa mabasa ezvine zvanaka apa manje apa ane package yaya ane basa rakanaka. Tsamba yakusvike kunze zvonetwakuti necompany yenyu iresponde kune zvinhu zvakadeso munozvozvibosabvese vanenge vakuti zvonyu hauna muri kunzi hamusi kupa munhu mabasa muri kunzi hamusi kumuchengeta zvakanaka. Munoziva varungu vatarisa tsamba iyoyo ka ndagara ndakatarisa tsamba yaya ndikati vedu ikomo wangu chaakazviti varungu vakati hazvino manje uyu munhu tikagare naye here pano because ukaona munhu anoti zvoni ezvinezvikopa akazoitika chimwe chinjombe unovazotisungisa kwakabva azotadza kuti isu tikazotadza kuita sei kumupa zvinhu zvaanenge achida apa pamunozivapo unenge uine 5 years zvavakanyatsopiwa zvako 5 years COS visa rere. And ivo zvavanoita they will make sure pane vane roster yema-COS avainavo kuti vanofanira kuti ma-COS every single time ari pati ari mabasa handiti. So they make sure kuti nema-COS avari kushanda iwe wenda unoita zvinhu zvakadaro. Sana achingoti munoziva isusu tagara kuno kungatisafurire vamwe vedu
zvinhu zvakadai ngatibatsirane vamwe vedu zvakanaka zvana unozaini pamweba namabasa uku unozvizoitwa maybe after 3, 4, 5 months chita seiyo tiende munoripota if you have to go and report but zvinhu zvakadaiso zvinokanganisira avo vachiri kuuya manzwi esesa manje nekuti isusu takuona munhu uya taona munhu uya takuti apa tioonaka mangwana tikakutadza vakadiki how far are you going to go company yoda kuprotectawo star rayo and the company inorespecta mahome office rules to the kuzvaizvo zvokuti it's a massive company munyika muno saka vanonyatso understand about immigration rules and they would never want to break my immigration rules because they do not want to lose their license iwewe manje woenda unodaro zvino hazvibudi sana chikuti zvane kune mamwe mwedu vari kunokava please ngatisafurire hama dzedu ngatishandei nevamwe zvakanaka because zveshasha kambani nepana chitasa tsamba iyoika ndaona zvangu muridzi wekambani ari kutanyasofunga kuti tongomba 60 days notice aende zvake kwaanotsvaga kwekuti achada sei achanotambirwa zvakanaka because I actually don't think kuti we will ever fulfill what she needs even if munosafaifet visa recompany ndokuti I'm telling you and they will look vanochengeta vanhu vavo and if they're going to vakada kuzvishosho kuti kurevoka inonzi license ravanditi kuda kurevoka visa remunhu they will vanogona kuzviita because vanenge vasisina havana reason yekumuchengeta vane ground to revoke it havana reason yekumuchengeta saka please ndapota but ikola ipapo tingati kudii basimba tagara tingori neutsinye wagara ndo unongoripo zvawo unoona chinoshamisa ndechekudai so handiti gona audzwa nevevahama dzake dzema20 chakadaro kuti chinda unoripota handiona anoripotera company because paita mahiccups ekuti ambopiwa ma10 days ambodai handitika vanga vachisobvious vanga vachitomutsvagira pekuti anozonoshanda zvakanaka pamwe vari kutomuripotera vari kutomuudza izvi kudaro handiona vanhu vekutoti muno munyika machona vane mapepa handiona vane mapepa avo vakanganisirwa iwowe ndiwe wakuchidzokera handika wabvuma kushandiswa mazimba tagara tingori neutsinye tine utsinye izvo ndozvavari kuda kudhipotesa ndiye ndiye because vanozoti varungu ava varungu vanogona ngonyora zvikango vakataura marisa dzavakadi iye ndiona taende kumusha ende izvino achadzokera kumusha vachamubatsira sei ivo varivo vakatishinda unoripota pane zvimwe zvinhu zvokuti hazvisi necessary so but kungoti handi takanzi tine mazimba anozikanwa semuuk munomu handi mune kunozikamwa nembiri yekuti vanoripota vanhu handi vane nzikamwa nembiri yekuti vanoripota vanhu ende hatinyari unoona usatani hwacho hwatinawo munhu hatonyari kutotaura kuti unoripota come on like really unotonoripota and now akanyora iye wacho handitika from what I was hearing iwe waripota wacho you are investigated neva waripota vacho mese muchainvestigatwa handika kuti zvionekwe kuti pakamira sei mazimba ini ndakaidwa kuripotirwa makanga mati musuno chaidaitoi takatokuripotera toda kutokuripotera tidzokere kumusha ndikati ndakatomirira kuiona home office yacho ichitouya ngaitouya ndakatoimirira kuti iuye ndo zvavanobvaona mazimba that's what they are good at kuraya masikati machena ndipo pane mistake manje ndakandichara naye ndikati mufungika yama muchimbozva zvine hama dzedu idzodzi ndodzihama dzedu ndidzo dzinenge dzakaifunoka ezvinezvimukaripota mora izvozvo imimi kana even ivo zvavo zvachosva company yandokutaura ihombe zvekuti ambova valose license yavo and they will protect their name and how they protect their name they will get rid of people vanenge vakadaro because vanenge chimoda kutoendera pamberi saka chimoda kutoendera pamberi so it's okay iwe uchiita saiwo zvako chienda kune vanhu vachakubatsira if you think kuti isusu we are not the right company handiti maona manje zvino saka pakaitwa a biggest mistake saka naachikukumbira zvangu imunochita isusu hama neshamwari dzezvinodzagara kuno for a very long time ngatisadaro ndizvozvo upenyu iye yachokanga upenyu kuzviripota oga kekuti apiwe sidzedzadzokere kumba zvakaoma abvuma kushandi vanomubatsira nei ende munozvozvo zvinenge zvakaita unenge wakatanga akajoina company manje saka kujoina company manje zvinenge zvizvo uchambotanga uchikavha maholidays evamwe vanhu kusvikira iwewo package yako yaita sei yauya ende paunowana package yako zveshosho wakaichengetedza vanhu ivavo vanenge vachida kuchengetedza macustomers avo nekuchengeta macarers avo ndozvakaita company iyoyo zvino manje iwewe wazowana manje package yako manje tsamba iya manje yawakazonyora because hadziwerekai ipapo zvinenyenza zvahadzikucontact straight away
So those will contact her maybe after 8 weeks, 10 weeks. The panels will contact her office. Back will contact her office. You will name £3,000. I repatriate from a pay slip. When Panama time I was bring out to Shanda. Muridzi wekambani akati zvone ene zveshwashwa one mari yesananga ndichimutambirisa one apa ivo vanogona kuti akanga aite patikamba break because akazonoda so mari yatikamba inoela pane evidence yese iwewe wasvika manje wanotaura wanotaura zvinhu zvisinei newe wanotaura kuti handisi kupuhwa mari handisi kushanda zvakanaka muridzi wekambani ari mufunge akagara nhasi zvikanyira apapo anenge asati ambobva zvakavhura kambani anenge asati ambotumirwa tsamba iyodzo dzakadaro kubva kupi home office ongoona just like that pauya muzimba patove netsamba dzakadaro. Yes. Wow. Pakaipa ndizvo manje zvinozonetsa saka aiwa kungoti dai tabatsirana tese zveshuwa ngatipasane tese vashina vanenge vanoti vanoziva vachona iva vanoziva stereki ingweche yekuti zvone vataureri zvona aureda ichakunyatsotaura namanager wako tauri manager wako zvinhu yes gara pasi management yako taure navo udzo kuti problem kana ukati zvona mufunge ndakashanda 10 days handina mari next week unofunga unopuhwa maadvance ekuti ufanira kubatsira havana utsinye hwekudaro but mukanasvika manje mukanoripota manje vanenge vakutofunga kuti vanhu havanofunga kuti vanoripota ende ugoona ka handizivi kuti nemhaka yei managerenzi vari kupanana malinki veduwe ekuti vanhu vauye vari kupanana malinki vanochitomuna kuti hapana kwambiri kuzwa kune lingi here kuri kudiwa vanhu iko zvino vanopanana malinki ende makamboona mawandu aita nigerian muno munyika kuchinda paringi paunochingwa chirudzi chavo mubhazi ndivo vega vanenge vachingotaura manigerians aya vakawanda maindians aya vari kuita kudeedzana memwana mumba 1 zvinenzi achibvumirwe nekanzuro kuti mugare vanhu vanenge vachigara vari 15 imomo vandiona vachideedzana zimba rinenge richitogwa newefight kuti uyu ngaadzokere uchiti ndinoramba kudzokera kumusha kwangu here ndinodzokera handi newe uchauyawo chero kwaya uri mupenyu kana kuti uri mubhokisi asi uchauya kumusha kwako ndingaramba kudzokera kumusha kwangu kuko kuri kumba. Yes. Zvakaoma isusu totoitisana utsinye mufunge ndagara nayo for a very long time. They look after stuff yavo ezvinezvi pandanga ndichizviona tsamba ende zveshosha is the first letter that they've received and vabva vairisiva kune munhu wekumusha unobva watoshaya zvakuti akomana ndichikuenda bva abvunzwa kapatari wene ndakagara ndakaudzwa nambuya vangu ndakabva ndabva vatondiadvise zvinhu zvakadai so hazvizvoratidzike manje zvakanaka. Zvakaoma. Thank you very much Kola, maita henyu maita basa Kola, thank you very much. Alright, mufunge muraku zvakanaka. Bye bye. Alright, thank you. Guys, muri kuzvinzwa iyi yaitwa kubasa kwana Kola iyi. Hani muri kuinzwa waripota company. Aripota company nenyaya yekuti ambenga ashaiwa ma-hours apangatsvana ma-10 days hezvo waripota zvino uchidopuhwa 60 days dziya kuti uinde chawagona chii hapana ndowakanyengegwa nemazimba akagara 20 years muno pamwe vangu achida tokudzosera kuti udzokere uchitodzokera kuafrica kuya handiti maona mazimba utsinye ende unoona chinochiti munhu atokunyara achitaura kuti ndimi am going to report you ini ndakadzidzida kuripotigwa guys mukuzama vachinzi ndoda kudzosegwa kumusha ndikati ndakatomirira ini ndoenda ini kana shungu kuda itofunga kuti ndichatogwagwadza pasi kuti ndigotonamata nemazino kuti nai vedu vemukadzo ndikati kuese here nokuti ndokumba kwangu ndine mapepa ekuese ndokonotangira pandakagumira naimi ungatodzi unotovhundusigwa ugotiti wamuranda wemunhu kana kudai so handimaona wevanhu kunzi kwaine kuti tinenge chidai nokuti that's what we are good at tine utsinye hwekuti munhu ngaripotekwe munhu ngazodai munhu azodai handimaona kana tichinzi toda kutsiurwa itusu makosi akauya haunditsiuri uchidi adresa kungori kunditsvinyira handimaona kuti ngori uda kana uchida kunditsiura ona kuti pane pandiri kukanganisa tinonzi rudo kana wafunga uda kunditsiura waona pandakanganisa nhamba dzedu dziri papublic apa handitika it's on a public platform handiti kuinbox iwe ndakuona pakadai hazvitendegwi izvi muno munyika mutemo unodai kwatogona kutotanga kuti namba unenge uchitobva autozivi zvimwe tinoda kuti zvinofamba sei takatsirwa tikutodzitsina vanhu vatotitsira kuseri ini guys ndakambokanda vhidhio ndakaita skiti makaiona ndakaita skiti ndinashakira panze apa hanimaona ndikaita skiti ndichidai so mukurimemba ndichidai but makazongoda skiti yedu vayangoita about 10 minutes ichitofamba zvokukomendiwa zvezviya ichitonakidza vanhu andika ndangoita timu rangu rakauya kuseni same time rakati simeli delete that skit hanimaona understand kuti iskiti iyo hamuzvizivi
delete it. Ndikangodelete ndakubvunza mubvunzo. Ndobva zvayasvika nzi taona rabha. Azvibvumidzwi kuti imimi mukande because ndobva vanyatsonditsanangurira zvandakanzwisisa ndikati munoziva ina ndatomboona chakaibva ndiwesvikadzi yes. Handimona ndakangobvisa ende handina kuaska anything. Ndikamboita futi rimwe skit randakambokanda yanga isiri skit yanga iri voice muchikuremember voice over randakaita nchiti Kelly kuchikoro chichichi pakabudikira vana ndasingazivi kuti achibvumikwi. Handimona pakabudikira vana handika ndikangoita timu rakauya kuseri katsimeni deletai ndakangoita ndikanodelita. Handimona ndikanzi mabudisa kudai ndokunonzi kuturwa kune rudo manje kune chinhu chisina kukudzidzisai imimi hatirambe kudzidzisiwa makosi nache but the way yacho yatinenge chinzi tikudzidziswa nayo guys. Handimona tichita kunge kakutsvinyigwa kunge uri kudzidziswa chirudzi munoziva tiri vanhu venyama kuti tiri vana mai vakuru kurutsiugwa uchitaka kusekwa kunge kakuita kutsvinyigwa handidi kutsvinyigwa nokuti ndina ndambobva nchitiza kumusha kana kupisa muna ndogona kutsvokera handiti maona yes kuda ndizvo zvomandi ndinenge uchitoti wabhara kuda kuti wakabharanzi mokari uchinzi oninde nemuti kutsiura nditsiure zvakanaka come to my cell unditsiure ndinotokuappreciata zvokutodaro. Hello Kola. Hello Sisimende zviri mushe ndiri right Kola. Ndiri right. Ndinoda kukomenta hangu nyaya yaKola abva kutaura achiti zvane zvenebhiziki. Unoziva pane pamwe pokuti vakuru vanoti gwara harina mbonje. Pamwe pacho unenge uchifunga kuti kana chakaitika chekuti vamwe vanhu vakabva kuZimbabwe vari maloya vamwe vari mabasa epamusoro saka unofunga kuti chibhurubhuru chavaiita vari kumba cheshe ndio chavachasvika vachiita kusviba makambanizi evanhu handimazviona ende munhu anongofunga kuti ndamuta zvokuti anongofunga kuti ndasvika ndichiripotisa munhu zvakati ari kubva angonzi gwasa zvapera vanotoinvestigata votoona kuti ndizvo here kana kuti hazviri ende ukashaya masupport things amasupport document kunokuzoda neevidence pai pamunonzwa vachiti munoziva kuti nyange ukaaplya visa pane pamwe pokuti vanoti vanoda nyange kupicha nekinigwo chanembe mameseji amaisendera muchityisana mari dzamaitombosendera kana maruva evalentine ani makanzoti hanzi anotoshanda amaimbosenderana saka mazimbo anokofunga kuti zviri nyore vajera kamwe kachichotikati kekumusha kaikai kokuti ndikatongosvika ndichiti chakati zvinhu zvinova zvachiita zvekunoku zvinoshanda nemutemo mutemo mukuri machikudzai panapa chinikele akashawa vhisa katu mukuri machikudzai pachinzi tikuda paperwork yakati tikuda paperwork yakati ndikanga ndatoti nini zvatobhaja because ndaitadza kubata social worker ngati social worker yacho panguva yachona because izvi ndezvakudhara ndanda kutoti zvadhakwa ndikabuda mari ndipo yakatakazongo amene zvazvinongoita so kwakuzongobata kumwana kutaka kufambira nyaya dzakudai ndateve nestress vanhu vachindibvunza everyday group kuti how far mazodini vanhu vachitosi vari mugrupu vanoziva remacos vachitosympathiza neni ndisingasagoni kana kuti vachiti hazviiteti manje kunouya mwana 1 handitotofanira kufambira nyaya dzake kusvika dzaita handimaona hakuna shortcut hawaiti shortcut pamwe pano kana uchiita chinhu think of others don't be selfish kana uchiita chinhu tanga wafunga vamwe vanhu varipabasa kuti kambani ine vanhu 200 ini ndiri 1 kana watadzirwa pagaswiki uendako wobva mune zvakanaka kuti mangwana kana upuwa refu munhu akangwara anongoita swiki rake obva oenda zvakanaka ooneka kuitira ramangwana pane pamwe pokuti isusu toziva kwaatakabva unokuzorwa kwaizorwa chingwa chedu majari ndiri kumushana iko zvinezvika unotoona kuti zvasiyana pane pamwe pokuti hatiti unoitwa zvakanaka munhu nyange isusu kubasa chaiko chaiko munhu yazozva pane pamwe paunoita shortcut uchitozora pandaita shortcut ende hazvitenderwi but zvangofane kambani hapana paingazombokupe 100% pamparini yese yaunofungira kuti mutemo wakati unozoti chakati pane pamwe pokuti havakwanisa kuprovide izvo zvaunofunga kuti zviripo saka kumwe kwacho kungwarisaka unozongokulidha mumatambudziko ende muchagona kuti nemanetsero ari kuita switch munyika muno sesimedu munozviziva kuti switch chari chairoma 1 chimwe chikumboitika nemaswitch iko zvino noti akakambozara pasura chichikuitika maswitch akazara ndedomesla ende dhomo unobva kuti une mota yako here right exactly saka kana utomboona kubasa rakaita semasa staff mamwe aya kuti unongoziva kuti ndongoenda pa chinoshanda tikufaudza mubveri solid vanhu batisisai kumwe kwacho toziva we are not abuse mimi amunokizwa navanhu vakayama kudhara achiti takati abuse you have to stand your ground pane pamwe pokuti unoziva kuti kana uri kusupported ine amudi kusupported ani unoziva kuti service user ikakurova kana kuti ikakutuka kuti iwewe ndosaka wakasviba unge chakati unozofanira kumuripotera pamwe pacho sisimeri ndipo kunaziva kuti alright munhu alright tongoti nhasi watukonzi black chakanoza shoko ravanoshandisa iri bitsiriare
mangwana hawaenda kukoti waripoti mangwana wati kuti anopesera kunzi anopenga ndiyani andiwe plus unozaidi process yawo yekuti yevapurisa kungofonegwa uchingovingwa nevapurisa uchingoita statement inobhuwa sei ekutanga iwo nyange uchinyora tsamba yekurondedzera zvaitika haufanira kunyora zvinhu zviri in favor of you unofanira kunyora zvinhu zvaitika kuti wabatsira sei munhu kunoti hanzi andiro achibhagara ndikamupusha hauti andiro achibhagara ndikamupusha andiro achibhagara ini pandashandisa zvinoitika kuti ndichivhara kuti asandikwadzi haungati hanzi andirova atosunga akandirova vanoda kupudza kuti kana iwe uchitoshanda naye chii chaita kuti akurove because havatendeka kuti munhu yanongotsumuka kuti akakurova anomunoziva nezvavanoita havatende ende kazhinji kachona word ravo rinenge richitogwa serious daka rako unoti unofanira kudaro but zvimwe zvacho unofanira kungoona tiri vanhu isusu tiri vanhu vatema tine zvimwe zvinhu zvatinoti ichi andituka kanga ndiko kataitukwa nanamedu kumushago pane chatakambobva as long uri kuziva kuri kuzorwa chingwa chakumajari munhu teramira ndizvozvo munhu teramira vanodzika mai tinotozviziva kuti mitemo iri yakawanda mitemo yakawandisa sese kuti especially isusu toshanda kubasa iroro isi toita zvekuchengeta vanhu vanorwara musoro inini ndine munhu wandochengeta ari difficult akaoma zvezvokuti anonzi chinomusakisa kuti aite hondo ane izwi izwi roro nderechirungu nyange ukasasene zinototi ritaure but ndikakudzira kuti unotodzidzira kuti uri jambe pane pamwe pokuti izwi rino ndinenge riri edi hapana pane pamwe pokuti but kola imimi majika mukutopara mhosva painoti documenting nokuti ameno imimi munongoita makangofananawo neni vanotaura kuti even the smallest of things you must document ndosaka muchinati mirai kola ndosaka muchiona kuti even akaenda kutoilet chaiko palog maike yenyu paya panotori netoileting chaiko kutaura kuti aenda kutoilet anoita pasi urine handimaona achinja page documenta zvese nemo isusu kwedu tinonyora zvese kuti nyange paanga achirwisa ini ndakamira pa mumwe akamira pa tikazodai tikamuudza kuti tikambofa chakati kwedu kana kuri specially kunodocumentwa movement yake chatoita kuti musoro utembe kana pakati tangotaura kuti nhasi baba wangu ndikuvafunga kuti ndavarota vototanga kutonyora because vanenge vachiti vanoti pati tichiverenga bhaibheri tifanira kuona firimu racho richiitika ifirimu karonoitika bhaibheri no vanokudza kuti chisina kudocumentwa hachina kuitika if it's not documented it didn't happen saka chino kada kuzoti kudini as long as usina kuchidocument hachina kuitika because vanoti kana uchinyora tsamba iyayaka tsamba iyo unozongonyora hako but manotsi anenge atorepresenta zvese zvinhu zvaunozobvisa mumanotsi isusu hedu kwedu ikoko tinodokumenta chese kana akakosora achiti hoho zvaita zvezve unoto after every 15 minutes unofanira kunge uine zvawanyora ende kwete hakunyora manotsi mutsetse wani rinenge ritori tsamba from 8 to 8 korofa kana paine bhuku rekuti zvese zvokuti ndamutika zvitanga zvese kuti anogona kukuudza kuti inini amba muno mune makazara kokuka unofanira kutozvinyora kana kuti anogona kukuudza kuti hanhasi manheru mamuka mukandidzipa unofanira kutozvinyora kuti anditi mandimara anzi mune moyo mune peshenze takazvigoni aiwa unozosvika pakuzvigona sandi unosvika pakuzvigona isusu wedu manje anodambudzika kuti izwi iroro hauise stendenzi ukasijamba saka kana uri munhu munyowani zvakakomana nokuti mimi kana kungoti izi anopinda pese pese handinongopa example isiro weti rake ake izi anopa kuti mukaisa sendenzi munofanira kuti muri jambe wedi iroro ende harijambi kana uri munhu munyowani aiwa unomborowa unomborowa because uchingoritaura zvinotodhura ende kana zvadhura hazvidhure hazvidhure zve30 minutes 1 hour ende unogona kuita muvengi wake kwe3 days achingoti wakataura izwi roro saka unoona pane pamwe pokuti unofanira kumeka sure kuti nyange tichisangana nemuti wokuziva kuti pane izwi rakati amufanira kuriburisa ende imi anokupusha kusvika waritaura aiwa panorohwa munhu ona pane pamwe pokuti zvimwe zvakare dhati zvinocontributa izvozvo kuti urohwa nekutukwa nekudinika inonzi munoiti chii guys inonzi chii culture differs handiti pane yandinoziva yekudai so handiti kumusha kwedu kana uchitaura nemunhu magestures aya tinenge tichiitaya kuno kumagestures aya vanogona kumatora zviri different nezvatinoita kwedu isusu handiti I know of a case yekuti munhu aitaura kuti achida kuti no we went to that place 2 times andika achiudza service user paidai pese aivava zvokupenga zvazve anoona mukuona nemwe foni
paanodai we went there 2 times aivava hanti alright ukadai so kuno kwandika kutuka asi kwedu zviri normal tichiti ndaibva koka2 but kuno kutuka saka 2 yekuno chida kutaura nodadaiwo ka2 ndokusiri kutuka so ukangodai so uri kutotuka unogona kutoripoterwa kunzi anga achindituka kana kudai so kuti anoona kana paine makamera anogona kutokubata kuti wanga uchida kutorova wanga uchirwisana naservice user handitika kana uchida kumuti mira ikoko unogona kutongoti kwenda kuti unoita zvavo zvokuti like magestures aya anogona kuti kumina a lot. Exactly. Saka I think pamawedzi pacho pamukutore papa you just have to be very very much careful pamawedzi amunoshandisa. Avoid mama kuti chibatsirana guys tiri makera akatoseka akera akajamba manisi tikusiparirwa nema 20 years ari mukatuma zvakafanana nevanhu kuno kana musati munhu kuno ku hafunga kuti service user antika usatambe naye uchirova kumusana kuti good uchirova kumusana havazvidi kwedu it's very normal andiona kuti uchimuro kuno kwavazvidi kurova kumusana utonziwa ndi abuser antika sexual abuse kutoda sexual abuse sabati munhu andika hug tinohaga you don't hug service user you don't imwe nyaya kuti ndeyekuti haungo address munhu kuti iworo shi asina kuudza kuti ndiri iworo shi no you don't haungoti kuona munhu wese kuti mukadzi kana munhu wese kuti murume munhu anenge aine zvanoda kudedzwa pamwe anoda kutonzi ari hiya nda kunzi shi kana kuti them andiona kana kuti ameno zvanenge achida kuti ndo zvaunoita izvozvo sexual harassment saka you have to be very careful navo muri kuseka mucomment section muri kufunga kuti mimi zvinhu zvitori nikikiri zvitori easy pamuchitoda kuya munozodzidzira henyu munotanga muchinetseka mazotenga but munozongodzidzira nekujaira kuti ndizvo havadi I know of a certain guy basa kwedu koko anti pangopinda services yedu yo yaita system yekuti kauya yotiza yomboenda mustiti yotiza yoenda ndobva yauya andiona yapinda kudai so ndobva angoti wanga uripi andiona wanga uri kupi ndobva anzi chindanorora kumukati atida kuranda urara pasa ndobva rara pakona saka mukomana akangosvika ndobva angoti hey zvokuti mukaonorora mukati yakati akatofaila sexual harassment akatosuspendwa zvakaitika ndisachiona kungoti hey mukono akatosuspendwa pending investigation kwata kutoinvestigatwa kungoti muka ndano akatanga chikatovata neni anga achitondibata hanimaona anga achito zvekuyuza mawedze my love my chi anoitora love iyoyo nenzira isiri iyo hanimaona anoitora love iyoyo nenzira isiri iyo exactly hanimaona kuti uyo anga achito unoikuvarira saka call me next time document every little thing please cover your back mukangoibhabhunu kana kuti kudi just nyorai kuti ndaibhabhunu kwaita vamwe futi kwedu kune mumwe futi aifanira kuenda kumakuva exactly 6 am samakuseni anomuza kuti makuva kunogasigwa 1 pakati pemakuva pakaipa ende muchitomeka shuka kuti munoenda naye maenda iko kwaibva asvika otanga kutaura kuti ndiri kutakura mweya wako ndikuenda nawo kumba muza zvinhu zvine zvekuti wega enda urambe unenge wakangomira uchiona amurambidzi aizviita everyday zvekuti iwo wasvika kumbondoremerwa kuti Mwari saka dzimwe nguva kana ungori pabasa paunongobuda padhori yariye tongodza Mwari zvemupa munda tosiya ndakuenda ukazi zvimwe zvatinosangana nazvo zvinenge zvakaoma zvimwe zvatinosangana nazvo mabasa umu zvakaoma zvokuti hazvitauri kana kodza munhu ari kumba anogona kufunga kuti mafanisi saka dzimwe zvacho mabasa yatinochengeterwa naMwari nokuti isusu dzimwe nguva isusu hatitozvingona ndizvozvo but just try by all means kuti kuziva kuti client ishi inoda zvakati haidi zvakati avoid zvozvo zvinhu zvaasingatodi like all cost avoid antika zvaanozoti anozvida don't be too close zvokutonyanya kuzvodaro nokuti ukaita futi emotional attachment navo zvinokunetsa just go there to work, do your job and go home. Simple. Exactly. Haisi shamwari yako ukangozoti haisi shamwari yako enda kaya uzokushandira iwe mushandire ndiri mushandi munzi yana maboundaries fine. Ndizvozvo. Right, thank you very much Kola. Naita basa yenyu Kola.
right tikuindira mberi guys pane vamwe varikuda kufona here varipo here vamwe varikuda kufona tinzwe nyaya dzemacos but guys handi muri kudzidzaka you are learning a lot wasouyawo hauna kuuya hanzi Sarah Jesu munokunda yes hanzi Anna God bless you. Hey, don't pray for a service user guys. Zvetsitsi zvekutwa ini munhu akuti ndikunamatsire guys kune vanenge hazvibvumigwi kunenge vanenge vasingato wirirani nezvechristianity anenge atori kana muslim kana ane chinamato chake chaanobvuma handi zvia zvokuti unovaona vakaisa zvinhu zvavo kunoku kana kuti achikudza kuti nini I'm a witch. Timbobloka zvedu asina nebasa resa hatimaona I'm a witch I'm a what handitimaona okuudza iwo bva kwedu hazvizodai so hatizosviti muno muvariko kunotori nevanotori chinamato chewitchcraft ichocho chinamato vanotonamata chinotozikamwa ndanotonamata chiri you don't judge haujaji haujaji nekuti vanhu vanenge vane maningikiro avo akasiyana siyana handimaona religion dzinosiyana saka mukuita muchidzidza handiti hanzi vanoenda here kuchechi sterekise kuno kumazimba it depends autoenda kuchechi ndiani hanzi sezuri chimbouya kaumbovaticha 1 2 3 ikaya mumbouya iri kuramba kuedha sezuri futi umbovabatsirawo 2 3 ndozvati tichidai zvikubatsirana kwakadai kwakanaka kune rudo kusina kutsvinyira vamwe mukati kusina kutarisira vamwe pasi mukati kwokuti munhu ane achikudziva akagara kuno vana zezuri avandi vakudhara vari murudo vanouya vokuudzai zvakanaka murudo zvokuti newo unozvigamuchira handiona kuti okay apa tasingazivi right handimaona ndozvinoitwa unotozvigamuchira handimaona rikandite kumiedham inoti anopinda here taakugamuchira zezuri samutoko hanzi musadye chikamu chemaclans uri right kana kugamuchira magifts kupiwa magifts emari dzepamusoro haupiwe gift neservice user guys you don't get magifts from service users ani muri kunzwa haupiwe anogona kuti anotoda kutokupa chakati ichi chakati as long as it's more than 10 pounds you don't receive find a nice way to reject. Yes, if you're not sure to ask, kana usingazivi guys zvinombonetsa here takawanda chekuti pane pasocial media kungononga wanotofonera shaona pakadaisa ndodi please help advice kana mukeplan usirunyatso pane pamba kuti you need to make decisions ka unototi rega nditema decisions pana pa you can't say chinhu chidiki kuti ungomhanya kufona chinhu chidiki pamba pekuti iwewe ibasa rako unosura nevana vandiwe make a decision but you make the right decision. Mbavha kuno kwaungamboshanditi muke because vanhu ava vanenge vane mari dzavo dzanongoisa pese pese maring avo ari expensive machena avo ari expensive everywhere iwo uchapinda muyamiya unoona wononga that will be the end of you. Mbavha hako kana uri munhu ane ruoko hauuye muke but mani muna mawedzi atakajaira isu sekuti munhu my love darling honey avazvidi handimazo avazvidi they don't want kunonyura. So guys, pane varoda kufona tabhotanda redu it should be reflected in the company's copies and procedures. Zvenge zvirimo zvese Esther, zvirimo zvese everything zvinenge zvirimo but pane pamwe pokuti handiti wave nemunhu fair akuita maybe some zvinenge zvakadzinyoka pakeplan ka asi kuita exactly izvozvo pekuti uda kuita you need to decide kuti woita sei panapa in the best interest of the company here, the service user, the company and yourself. And here in Africa, your fat is body shaming. You can either use even you can't tell somebody that you are fat or you are getting slim. You can't say that. Even you can't tell me you are fat. And safeguard course here is very important. Very important safeguarding course here. Pana mwachada kufona. Pana mwachada kufona. Kwanzi nguve yekupema. Alright, fonai.
vapemi 3 verse 1 fonai ndinde zvangu yekutochemberera kuuk. Hanzi sisimeli, be honest, what's your take panyaya yekutochemberera kuuk? Regai ndipine comment yake iri kupiko ndwishi. Right, ari kundibvunza honest opinion mafungiro angu inini about kuchembera kuuk. It depends ne one, zvodhipenda nemunhu kuti chinangwa chako chokuuk ndechei. It depends kuti kwakaindawo kuuk kwacho chifambirei, zvangu zvaunguda kuita zvafambira zvangu kufanana nekuti iwo uri kusa sandi andika kune vatongochemberera musa macho andika kune vari kuno kuuk vakauya kugara vatochembererawo muno handiona zvinongotipinda nemunhu zvezvo kuti iwe uri kudhisaidha kudii. Kana ungodzida kuti ndoda kudzokera nogara kumba kwangu unongodzokera nogara kumba kwako. Kana ungodzida kuti ndatoita change of environment kuno kundo kwandajaira. Kana kuti vana vangu vatove kuno vachemberera kuno saka ndikada kunovigwa kuZimbabwe vana vangu vasinga vachiga vave kuno kuuk saka guva rangu vanorionepi rega ndingovigwawo kuno kumba kwavari kuno kuvana vangu. It depends nemunhu. It depends nemunhu. PamaCOS apa mirai ndikudzei guys, pakauya timu rese, pakauya madhokta akatiza kubva kuZimbabwe akauya kunoku makeara as we speak, kwakauya manesi maorigin makea toshanda nawo makeara chocheo animaona kune kwakauya vanhu vese maticha nekuti it was mukana wanga wekuti vanhu vapinde. Saka zvokuti ndine profession yekuti ndine was a bank teller an accountant kupi zvinhu zvakaoma kuZimbabwe. Accountant ndanga achipiwa $100 vanhu vakasiya vakauya vakadowngrade andika vanhu vakasiya dzimba dzavo, vanhu vakasiya vamwe vane mabhizinesi avari kurana, vamwe vakasiya dzimba dzavo vakatoda kuenda zvinangwa zvavo ndivo vanozvisiva animaona. Bvunzai vanhu vari mumuke mukutonchena nevamwe vanhu vakaita sei, zvinangwa zvevanhu ndo vari kuzviziva kuti chinangwa chake achisimuka chako chindiri kudai so ari kufambirei. Chinangwa munhu ndiye anenge achiziva. Makapinda type netype dzevanhu muno guys, type netype animaona. Vamwe vakavaka kumba kudhara vane mazimba akatomira avari kutorendesa kumba kwacho, avari kutorendesa kudzimba kumadzimba ari kutorenda munhu ane 3-4 mamanchena amuri kuona akazara kuna naHarare akavakwa nevanhu vanotogara kuno macitizens checheo but havatogariko vanogara kunoko. Iyi investment yakangoisa zvaikumba kwachitumigwa ake kana $500 ekupera kwemwedzi kana $700 ameno iye ari kunoko amazviona. So zvinongodhipenda nemunhu taanodei. Kana adzongotseda ndada kungorova pasi anongofuma akarova pasi, handiti kumba kwawo kake ane pekunogara pekunosvikira anongoenda animaona. So Zimbabwe yes ona kuita maholiday homes kuenda kumba ndikuenda kuholiday woenda kuZimbabwe kumba kwake unogara mumba make kana yapera kuti odzoka kubasa kuno kutsvaga mari. My mom bought for us kuzimuna exactly andi mashona. Saka it depends. Vanhu vakawanda muno vakawanda saka indakatomboti kuti mazera edu mukati handisini ndo kadauya ndakazoti ndoseka ndichiona vanhu vandosangana navo murodhi umu hobho vakauya ndichibvunza kuti kwemi ndakauyawo gore rakapera mwaka ndakauya gore kuti ndakaidofunga kuti kwakauya type netype guys. Munhu nemunhu anenge achiziva zvaari kuita chete, asi kana zvikangonyanya kuoma aiwa munongo atoti touye kuAfrica munototibirira paairport touye handangofunga kuti kaindidai ndingarambidzwa handirambidzwi ndinongoenda right. Tasvika panguva yekuti kune vari kuda kuti kune Haiti guys musi 21 September kuSouth Africa, not Haiti, kune dinner bowl musi 21 September. Hanzi takaona simeli tiriko vahobho kune ma50 uko ma51 machii vese vakazara muno ma55 vakauya vakapinda ende iwo vanhu makuvazira makuru kaanenge achinzi ane ke anotodiwa because vanogona kutaura nevanhu vanotori neke chai handiti maona kutodarika twana kuti tinenge tuchiita atori matiktok sometimes ani mazviona. So dina iyi musi 21 September kuSouth Africa. Saka vari kuda kuenda iri kupiko flyer racho kandaika mucomment section ndikupinirei alright. Zezuru samtoko alright. Anzira Zezuru I'll inbox you for the ball alright. Uri kuda kuenda here wangu alright. So musi 21 kune ball iriko guys kuSA vanhu vari kuenda kunofara. Hanzi I went to university with a 55-year-old and finished with computers. Yes, the sky is the limit chet. Suzanne wangumana nice Suzanne zvaunotaura neni kuseri wani
saka vari kuda kuinda guys, vari kuJoburg, vari kuPretoria, vari kuda kudini, pari kutengeswa matiketi panapa tiketi rekupinda mukati umu rinenge riri 1.1 atika 1.1 munongobata maadmini vakana Shumbress vari mucomment section mukana kuti anyone ari kukomendesa Sisimeli aneke account yakanzi Sisimeli Diaries ari kukomenda mucomment section iye handisirini maadmini vabatei antika saka 1.1 tiketi rako pachine time. Hanzi what about UK ball iri kutoplanwa. They are busy planning, Jackie. They are busy planning, but obviously it won't be for this year. It won't be for this year. Vari kutoplana izvozvo timu racho riri kutoita kutogadzirisa zvinhu zvari kugadzirisa, but it won't be for this year. Obviously it's going to be for next year. They want to take their time. We don't know kupi how, but when the time is ready vapedza zvese vachatiudza. I'll come and tell you. But this one in the end September day kuSA anditika day kuSA. Saka admin wacho ari kuda kujoina aripo here auye ataure ajoine ataure nyaya yake. Saka iri timu iri riri kuti tine timu redu vanasisi vedu vari kudiaspora vari chitokumbirawo kuti vatibetserewo kubhadhara kutenga matiketi aya parinoita 1.1 tibhadharirewo kama hafu vari kukumbira tibhadharirewo kama hafu vedu wemusi uyu tinoswerawo navamwe tichifara tiri kuBinoni kwatinenge tiri. Saka kana uri kuti uri team diaspora yedu yepano uri munhu wedu wepano waonawo mucomment section mwari kuti alright I want to pay for you that 550 rand yacho 550 rand. I think it's about 20 pounds ndizvo. I think it's about 20 pounds kana sakanganisi animona. So munongononga wako ungoti ndoda kubhadharawo ningi akuda kubhadhara rese. It's up to you. Kada mbadarawo hafu utichisawo hafu, it's up to you. Antimaona. So yeah, kana varipo please team diaspora ndoda kubhadhara hafu ndichabata Shumbress. Oh, thank you Machuma. Thank you. Wow. God bless you Machuma. Thank you. Amena chapinda machena kuti ndiani. Hanzi masara nafani Matumbe ari right akere. Ndamisira message asata responda. Asata respond ndamisira message saka ndakamira ta respond. Saka Pachuma amene achapinzwa machena naMachuma kuti anonga munhu yakati chafamba sei handizivi animaona handizivi. Saka team ndedu diaspora ndamuripowo please vanoda kungoonawo musi uyuwo ana Madhumbe ava vari mudzimba vachifarawo musi wacho iwoyo. Vana Madhumbe vanotambira ma3000 ava nema3.5 ava animaona ndo mari dzavo cheche. Hanzi I can pay for. Oh, thank you Charity. Wow. Ingana simarangarigwa nedenga. Thank you. Ngativatenderei. Thank you very much. Thank you my sister. Thank you. Hanzi ndekuita sei ball. Chipoko chachenai. Ball is just a ball. Sezvazvinokuita munge haiti ngoti haizomwiti. Sezvatakamboita yaya kuUK kuno kuiya kana wakaiona iyoyo. Anditika it's a way of people coming together, get together. Vamusi wavo vakagezawo vasiri kupfeka mauniform ava naMadhumbe vachisanganawo pachitaurwa zvakawanda wandawo beat zvima business ideas kana kuti iwo kana retirement plan vakadzokera kumba chii chavangatanga kunoita. Vari vakadzi vakaungana pamwe chete vachizivanawo vakachenawo musi wacho vachicreate mamemories avo emapictures avo zvichidai. Handitiona ndo zvinenge zviripo. Thank you Rudo Charity. Thank you very much. Right. Varipo here vamwe vari kuda kuonawo vana Madhumbe ava vari mukati. Zvino ivo madhimini acho anotadza kutaura vanhu vavasaidzira inini tisimeli titaurire ivo havagoni kutaura vakauya palife pachona havagoni kutaura anomaona. So ndo zvinotinetsei. So guys varipo here ini tiri kutsvagirawo Jehovha wangu basa vedu we-end of August ari kuSA. Alright. Hanzi naMachuma ndiashi uyo. Hanzi Shumbress ndokumbirawo ndisirewo ningiki ndiashi uyo achinja zita Shumbress ndiashi uyo. Hanzi ndibatewo kuningiri kuinbox ndiashi uyo ndiashli. Hanzi ndibate kuinbox ndanzi ndibate. Oh Lucinda, thank you Lucinda. Oyo icho Lucinda icho I knew kuti Lucinda will come through. Igaroziva I knew kuti Lucinda will come through. Tula Bejulude. Tula how many tickets for vana Madhumbe? Ndikaiti mbona kambinga yeGhost yauyai. Ghost redu manyama. Ghost mbinga manyama. Tula Bejulude. Anengada bhadhara dhimepi nokuti ari kungotega dhimepi. Dhimembo wacho ari kupiko. Dhimembo wacho ari kupi. Zvachazvirusa dhimepi wacho. Uripi inotegwa wodisappear. Instead kuti auye panapa pawane mbinga yake iri kumudedza panapa. Disappear. Zvinhu zvacho zvadhumepiwo futi. Anonzi dhimepi mhoro kuti auye aonekwe pachena.
iyewo disappear. Right. Thank you, Tula. Nema tickets too. Thank you very much, Tula, with the 2 full tickets. Thank you, Tula. Thank you very much, Tula Betulude. Thank you, guys. Pane vamwe here, guys. Pane vamwe here varipo. Pane vamwe here. Yes, chioniso mushanda zviri sei. Pane vamwe here varipo team diaspora team lead hanzi ari kujoza batanai moenda mese. Kwaidanai Lulu anditengere Lulu Edwards. Mutegei. Mutegei. Mapedza muchiita bholi yenyu munenge muzoti munenge muchimupa content muzive munenge muchipedza apo munenge muchipiswa zvokuti dhuku pedyo iwo motomeka kuti makasimba amubatikani zvokutodaro. Mutegei auye pano Lulu mutegei. Thank you Tula. Tendai Tula uyo guys achakupai 2 matikets ari full 2. Tendai Tula uyo guys mumisirawo kamalavu nemimbasirayo Tula malavu nemalikes guys. Imbomisirayo malavu nemalikes for Tula. Malavu nema Alex. Wow, what's na Elizabeth? Phoebe apinda machena. Thank you Elizabeth Munkuli. Uyapinda, it's too Phoebe. Wanongwa hapa, I'll pay for you Phoebe. Wanongwa hapa Phoebe. Wanongwa. Wapinda Phoebe. Wanguru wachema wapinda. Madzimai yezo wanzi kudiko na madzimai yezo. Wati kudiko udatengera ticket aniko madzimai yezo. Udatengera ticket. Urubunza chishama yavo kana ripota vakaenda polisi kana ripota vaya nyaya yave kumapolisa. Yes, nyaya yave kumapolisa, but nyaya chona it's like it's taking a twist in a andichazo kana kwapedzwa investigations. I'll tell you, but she reported the case. I'll tell you the story. Kana kwapedzwa investigations zvinenge zvinonetsawo amene ukoko mwana wacho amene regaiti gosonzwa vane malaka avo vanongwa vana Phoebe vanongwa vana malaka vanongwa. Right. Pane vamwe here vasikana, pane vamwe here apa panotengwa matiketsi anokwana 6-7 cup. Pane vanhu vanotengwa matiketsi anokwana 6-7 cup. Pakati Tula Bechilude 2, Lucinda ati 2, Elizabeth ati ticket. Umwe ndiani pane futi anyonyora akati wandei. Vanhu vari kunongwa. Aiwa muri kunongwa zvokwadi. Mukunongwa. Kaizi uyai vamwe varipi. Pane vamwe here apa. Pane vanhu here apo chiyo. Pane vanhu here apo. Mukadzi wamugwezi ndiani anzi Mother Teresa ndichagirewo half ticket Mbinga. Handisi kutombotsvaga ndingotaura kana Mbinga ikangouyawo ikangokunongawo unenge wangoitawo laki rako. Ini handina kuti nayo panhingana kuti ndingozvitaurirawo. Andika maybe Tula ndingada kutengera ticket uyo nokuti wangoya achikutega panapa. Handitiona. Varunga chitega takatai miripo mimi vari kutengerwa matiketsi nguva yavepe kuti muchigadzira fashion tida kukonai makachena musachona titiri pamalive apa tichikonai yaikona mani tichikonai muchinyatsa kublinga muchiblinga muri team anomaona muri team muchiblinga right. Pachina vamwe here gaindinde zvangana pasina tozoona panext time. Pakati tabva kuzvitaura Maria Chiusi kuti it's so rude kuno kwazvitobvumidzwa kudza munhu kuti wakasimba unotoenda kunotosungwa kuno kwazvi it's not even allowed to somebody kuti wakasimba kana kuti wakaslima. It's not allowed. It's just rude. Hazvibvumigwi. Mungoonai kuti munhu azvisimbira asimba mungosiyawo zvakadaro. Kana ndamaona ndazoona mungoti zviko zvavazoona mungosiya. Hazvibvumigwi. Kwaya kuno kushuwa uchiudza vanhu kuti ende masimba kudai unotopinda pataiti kushuwa munin'ina wangu. It's kind of rude to tell somebody kuti ende masimba kuti ende mazoonda. He has our buy dresses for Phoebe David and my scar. You. Homwe makazore iko na anyway. Homwe makazore ina ini. Homwe makazore kunongwa mukati moso mukwanzi tikutengera vanhu ava hanzi na Elizabeth ndotumira mari chose kuna nice smell. Batai shumbretse ipai Elizabeth nikikiri namba dzenyu kubatei. Shumbretse bata nikikira akupe nikikiri. Shumbretse bata matuli kumusoro ko akupe muwape namba dzavo. Vape namba dzako vari kuda namba kwai ndobhadhara sei mari. Please do right. Vape namba. Hanzi ndione pa dress. Susan Machi ndiwo chada kuonekwa pa dress. Iwe chai. Iwe neni takangofanana nayo zviri pamadress hatina tongopfeka zviripo kudhara. Aiwa zvangu. Ini kana ndikatoenda kuSouth Africa ndimboiti pressure mai mwana. Ndine mwana wangu ari kunitengera tiketi panapa.
saka kuSouth Africa tichaita nemwana wangu ari kumutengera tiketi sorted patiketi dzesorted zvedhiresi izvo radove drama zvedhiresi ausungwe is just rude. You say you have put on weight. Thank you, Joy My Aish. Thank you for that correction. Thank you. Haiwa zverogwe radove dhirama zverogwe zvomunotaura izvo iro ndorodo idhirama zvaro zverogwe idhirama Edward karimo kari kuvanda kategei kari kuvanda karimo karinga chishuwa kari kuseri kari kumakomendi Lulu yaukompensate kutuka kwaunotiita come and compensate Lulu come and compensate zverogwe maide zverogwe zvatovegara chikuru nebwana wangu akatoti magadzirirai tiketi ndikukutengerai ndakabva ndakutoti mwoyo wangu mbumbo kuchena ndikati zvaendwa zverokweto unozvionera mberi ikweyo tozvionera mberi ikweyo kwanzi edhai ndiimbe saka uya uimbe kuda ukaimba unogona kuwana mbimba inokutengera titeke kuedha tione ungauya ukaimba unowana munhu anokutengera utinyanze kuimba nemwoyo wose imi guys kabla tingoma tiketi uyai muperform panapa muchikwira muchiya muchiperforma munowigwa tsitsi muchiperforma moya moperforma munowigwa tsitsi burisa shamwari fesi yako uimbe unachikuona sha haungaimbiri muri manai guys kana nemi mbinga imba akomana amai varona oye rona maswera sei smeli kuimba musamutengere veduwe mbinga ndioneiwo ndimbe kambuke kuti veduwe mbinga nditengereiwo tiketi mbinga dzangu aiwa tisuti chimbotweka chimbosunga umbotweka tione kuti serious andigoni kutweka manje ndotweka seko ndobatigwanana handina ring light ndotweka tweka isa kamera pabhoseni patinotoona memwana utambira tiketi rako shamwari tambira tiketi rako akomana mira nditsvagangu pekuisa ningirikini pekuisa foni yacho ndotweka tiketi rako ana mbinga dzacho dzinondiona here manje veduwei nai mbinga ndiri kuonekwa here mbinga zviri kuita sodera mberi mbijana tisiyanzoona sodera mberi mbinga sodera mberi atikuona jimebhi kamera iri pasi asizazitereka tisiyanzokuona isu kuona zvandaona hatisikuona chimbobuda udzoke nani zvandiri kutweka nai veduwe kopanapa ndisi kuonekwa famba chepapationi indamberi ndasvika ka uyo unotora tiketi uyo apana here kana mbinga dautengerawo wani akomana adzi kudiko nembinga naye veduwe mbinga ndione zvandawa nekutamba veduwe iwe tula bezilute ndiwo kwachitekatimepi uyatula asi ndikwidzeiwo nevandavhurira vari musana nai mbinga zvekurova chibhasikoro mbinga ka kana waimbinga nekukurubura kwandaita naye vasikana chakadaro hawa kuvedoeonawo timepedoe munhu ari kuzunza uyu kuita kuzunza mazakwatira kuita kutenderedza vhoti kutenderedza vhotimbinga mundioniwo here veduwe kutenderedza vhoti uyu vamunanga uya mutengere munhu uyu mutengere munhu itiketi munhu ari kutenderedza vhoti uyu vaiva kutenderedza vhoti lusinda uri kudeclina wani ndikutira kuti edha uri kudeclina Yes, so I'm going to say
Tiribhoda atikuri hanzi madhirezi moda kuti zvinana zvipoko zvepafacebook zvife nekuti seka musi webhoo makanganodzi veuk havagoni kuchena. Sisimeli zvine zvakatimirira zvipoko. Ndateneri kana makachena musi vanokuti kuti maita sei? Hapana zvamunomboitwa. Zvipoko here zvipoko zvamhena isarenda. Nyango ukachena ukaita sei zvinongona zvazvinotaura chete zvipoko. Kana kune vanga vari kugrupu kwakadhi vanhu vanga vari nasty vaya. Iko zvino zviripo izvi ma1 they are not that nasty zvokudaro. Vaiita zvokunyengerana kana vakawanda paya vachiita zvinhu zvisina nebasa rose. Yes Lucy. Kuda basa. Mushe kuri sei? Ndida kukutenda isisimeli nekundisanganisa nemunin'ina wangu Maiska. All right. She's a very lovely lady. Munin'ina wangu kubva kuchitanga IP haiwa ndimureke. Vamwe vari kuningira. Vamwe vari uyu wedwe. Musarase tariro. Tichapota tichinhonga nditi ndiSeptember. It's in September nditi saka tinopota tichinhonga tichiisa mahafu tichiita sei because you are our sisters vasikana. Amen. Tichisimudzira maita henyu. Saka ningiko kana pane mahairdresser vanoita mamakeup uyai futi. Grupu ririko kuWhatsApp Lucinda saka variko mamakeup totongopromotana kuti makeup vanhu imomo mukati ngadziitwe mukati within zvese anoita makeup vandotsikana vakauyawo forward vanhu vononga pane ivavo vari mugrupu vanoitawo zvechipa varongotogwa mugrupu imomo. Tiketi veduwe adi hanzi Teresa murumbu hanzi Dumebi half ticket for you. Mai we ndina kuiona Teresa anobhadharira ndina kuiona tiketi iyo. Thank you. Mai we ndakandawa nekutamba ndatambira wati Susan ndati handimo mugrupu rekubhoo saka aiwa hari mugrupu rekubhoo ndiranga rire vanhu vekujobheki. Imi muri vaenzi kai? Muri vaenzi don't worry. Ampinde mugrupu. Saka okay, iripo. Right, saka iripo tobatana kuseni ishu then. All right. Thank you. Ndichaisa mahafu matiketi 2. All right. Saka rinona ngaripiwa anodza nichido tsanga uyu. Ndichabata shumburesi but ndichabhadharira uyu chido tsanga then mumwe anozouya. Chibva wangononga wati chido tsanga mwanibva watongononga. Nonga mucomment section umu kuti ndisatinetsa. Ingononga chichido tsanga naningi. So far chido tsanga hanzi tiketi rako richauya. Chingotononga mumwe tizive kuti ningi zvisazonetsa kana mari yacho yaendeswa. Alright, chimira ndiri kudrive ndikupedza kuona. Ndiananyora Eltas. Eltas vapinda. Vapinda mukoma wako uyu. Aiwa vapinda. Saka chikurenzi kunyora nditika kwanzi kuchaya mari yachido neya Eltas. Nyora pasi kuti tisazoita confusion kana vabhadharirwa vanhu. Vanyorewo wangu mbinga ati half ticket uyu. Aiwe. Ai ndatamba. Zvaendwa. Waita hako mumwe wangu. Thank you very much, Ona. Thank you, Lucy. Saka iyo vanenge vari mahairdresser vari vemamakeup tinotwasana edu wange Dumebi wapinda mundoro wapinda wena Dumebi. Zvakudaita Dumebi. Mira nditambira mbinga. Nai mira nditambira mbinga. Mazangwela moita yako mbinga zvangu zvatoita zvavharana ndochidonha mbinga waita yako ndoinda vakomana ndaita zviripo zvaita
Chindako zvako zvaita achibaya zvake zvaita uyo Dhimepi ngachinda aita ake saka Lucinda anonga vedu anonga 4 vatora aiwa mwari wakanaka Dhimepi tiketi rake ratobuda full ticket vamwe vane lakira vamwe vatowana nemadress hanzi naedhesi ndatofara Dhimepi wawanawo tiketi hanzi get in touch with me I love Dhimepi right. Omega admin ichauye kusaidi auye kwauri Omega admin usape Dhimepi ipa admin ipa admin saka Chumbresi inda kunigikiri ku inbox kwa Omega admin nokuti Dhimepi vakaipiwa vangasora vakurova black label saka ipai admin so vasina kuwana musaore moyo mangwana muchanongwawo zvenyu moyo mangwana muchanongwawo handitika mangwana muchanongwawo Saturday ndichauya futi ndokuita zvangu ndokuitirai life yenyu monongwawo pakanongwawo kana 3-4 haiwa muchitoenda makadaro handitika saka right. Thank you very much guys vese vatambanudza maoko avo kuti vana timu redu iri reJoburg rinde kunofara aiwa mwari wakuitirai zvakanaka. God bless you guys. Zvakangokosha kuti vambobudawo vachirwa nemhepo vachifarawo vari kwavanenge vari mufungende mavagonera maita basa mavagonera vedue mavagonera aiwa mavagonera maita basa vedue. Saka guys regai zvangu mutindi handitika tobatana zvedu tobatana zvakare neSaturday handitika tobatana Saturday tichiinda takainda handitika right. So those who wants to share their stories with us vane nyaya dzavo vari kunetsekana nemaproblems avo vari kuda kunetsekana uyai kuseri mutibate handitika uyai mundibate kuseri kana kumessenger even ndisipo inini iri nyaya inenge iri serious yaudo yari kuda kuuya kuzoshiya kana kuzotaura pano kuna admin anogara ari kumessenger anotoitora nyaya oisvitsa kwandiri and then tokubata totangira ipapo handitika. If you feel like you don't want to talk chako just put an audio, bring in, record your story as an audio, unza kuno ku play it as an audio, then wobatsirwa say audio handitika. So guys, good night and God bless you. Muswere zvakanaka muswere munyasha guys. Tobatsana pamunamato wa 12 manheru handitika. God bless you guys. Take care.